tinoita zvose zvakaipawo Jehovha. Mwari wangu tiregererei mangwanani ano. Mwari wangu mutiwanire nyasha dzenyu tive tinosangana nemi. Mutiwanire nyasha dzenyu tive tinonzwa kubva kwamuri. Mutiwanire nyasha dzenyu tinzwe kubata kwenyu mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. David defeated Goliath but lost to Bathsheba. Desires. Amen. He defeated Goliath but he lost to Bathsheba. My desires in life. Amen. Toda kuti chimbona matira. My desires edu sevanhu. Titi Mwari align my desires with your will. Align my desires with your purpose. Align my desires with your work. So that zvandinoita zvive zvinobva kwamuri. Amen. Mufundisi pane pavanotaura vachiti Mwari, Mari, Muri. Toda kuti timbonamata titi Mwari pakurarama kwangu semunhu, let my desires be my desires which are focused on you. My desires which are aligned with my family. My desires which are aligned with your work. Hallelujah. Chokora Mwari rinotaura zvakanaka kuti Lucifer aiva ngirozi huru. Lucifer aiva ngirozi huru. Amen. Asi pane paakazoita desire yokuti inini naMwari tofanira kumbochinjana. Pane paakazoita desire yokuti ndoda kumbogarawo pakagara akandisika. Pane paakazoita desire yokuti ndoda kumirisana neakandisimudza. Kubva ipapo zita rake rakachinjwa akanzi Satani. Lucifer zvinongoreva kuti the bearer of light. Amen. Lucifer zvinoreva kuti a bearer of light. Kukura kwangu kwese handina munhu andakambonzwa akatumidzwa kunzi Lucifer. As such as a good name. Desire yake yakatukisa zita rokuti Lucifer. Amen. Tinawo mazita anorerekera kuna Lucifer, which were derived from Lucifer. Vanhu vanawo mazuva ano tinana Lucilla kuAfrikaans, Lucia, Lucy kuEnglish. Vana chiedza tinawo kushona. Asi ukaenda pana chiedza ukamuti Lucifer munoburana. Nemhaka yei? Asi zita racho rinoreva zvinhu zvimwe. Zita rokuti Lucifer rakatukwa nokuti Lucifer wacho akava nedesire iri wrong. Hallelujah. Hallelujah. Nevose ngirozi dzose dzakamusapota dzakabva dzatukwa zvikanzi mamadhimoni. Pamwe pacho desire yako nevanhu vanokusapota vanotukwa nekuda kwedesire yako. Nemhuri yako inotukwa nekuda kwedesire yako. Hallelujah. Saka ndoda kuti tiende pamberi paMwari tinamate kuti Mwari parwendo rwangu rwekunamata, let my desires be desires which are godly aligned. Amen. Upenyu hwangu pahunonditisa mahwekwe nezvandisingafaniri kuona, nyasha dzenyu Mwari ngadzindibvise ipapo. Dhavhidhi akaramba akawetsa meso kutarisa zvanga asingafaniri kuona. Pamwe pacho upenyu pahunokuitisa mahwekwe nezvausingafaniri kunzwa, nyasha ngadzikubvise ipapo utize. Pamwe pacho upenyu pahunokuitisa mahwekwe nepausingafaniri kupfuura napo, nyasha ngadzikubvise. Ndozvatinoda kunamatira izvozvo kuti Mwari mukufamba kwangu, mukurarama kwangu, kana ndausvika panzvimbo yokuti handingafaniri kunge ndiripo, ngandisabatira ndipapo. Jesu anotaura zvakanaka oti pane achandipandukira. Shoko rokuti kupanduka rinoreva kuti something started in a good state chikazopedzisira chavo mustate which was not expected or iri wrong. Amen. Zvoreva kuti Judas akatanga ari right. Yosaka Jesu vakati achapanduka. Zvoreva kuti pane kuchinja kwestate from good to wrong or from good to bad. Asi ukatumidza mwana wako kuti Judas nhasi kuchikoro vana vose vanenge vachingombuti mutengesi. Zvinhu zvakaitika 2000 years ago. Nevana vevauki vanongoti mwana wako mutengesi. Nevana ven'anga vanongoti mwana wako mutengesi. Tinotende pamberi pano nenyaya yedesire yemari. Desire yemari yakatukisa zita rokuti Judas. Amen. Tinoda kuti tiende pamberi paMwari tinamati. Tingoti Mwari, let our desires be godly aligned. Pakurarama kwedu our desires ave in line with God's will. Ande pamberi paMwari tinamati. Mwari makanaka, makatendeka. Tinouya pamberi penyu mangwanani ano Mwari. Sevana venyu mukurarama kwedu Mwari, mutigonere, mutizadze nyasha. Kuti our desires are in line with your work,
our desires ave in line with your will, our desires ave in line with your purpose. Pakurarama kwedu Jehovah, kana upenyu hwedu ukatitisa mawekwe nezvatisingafanirwi kunge tichiona, nyasha dzenyu dzititakure Mwari, tikwanise kutiza neupenyu hwedu. Upenyu hwedu ukatitisa mawekwe nepanotaurwa zvisina kufanira kuti tinge tichitaura. Mwari wangu, ndiri kunamatira nyasha dzenyu kuti dzititakure tikwanise kubva panotaurwa nezvisakafanira kuti titaure. Upenyu hwedu Mwari ukatitisa mawekwe nenzvimbo dzatisingafanirwi kunge tiri madziri, nyasha dzenyu dzititakure Jehovha, tikwanise kutiza panzvimbo dzatisingafaniri kunge tiri madziri, tikwanise kutiza kubva pazvinhu zvatisingafaniri kunge tichinzwa, tikwanise kutiza kubva pazvinhu zvatisingafaniri kunge tichitaura nezvazvo, tikwanise kutiza kubva kunzvimbo dzatisingafaniri kunge tichitarisa. Nezita raJesu Mwari tinonamata mangwanani ano kuti Mwari tigonerei tisatukisa dzinza nekuda kwemadhizayasi akarasika. Mweya Mutsvene mundigonese mukurarama kwangu kuti ndisatukisa mhuri nekuda kwemadhizayasi ari misaligned kwamuri. Mwari wangu mundigonese ndisatukisa dzinza nekuda kwemadhizayasi akaipa, ndisatukisa mhuri nekuda kwemadhizaya akaipa, ndisatukisa dzinza nekuda kwemadhizaya akaipa, ndisatukisa zita nekuda kwemadhizaya asina kumira zvakanaka, ndisatukisa zita nekuda kwezvinhu zvenyika ino, ndisatukisa zita, ndisatukisa vana, ndisatukisa mukadzi, ndisatukisa mhuri nekuda kwemadhizayasi akarasika. Mwari wangu mutigonere sevanhu, Mwari wangu mutigonere sevana venyu. Tinonamata mangwanani ano kuti mutitakure Mwari pakufamba kwedu mukurarama, tiite sokuda kwenyu Jehovha. Pakufamba kwedu mukurarama tigare muwili yenyu Jehovha. Pakufamba kwedu mukurarama tiite sekuda kwenyu Mwari, tiite sekureva kwenyu Jehovha, tiite sekuinstructa kwenyu Mwari. Tisazviraramira isu asi tiraramire imi Mwari, tisazviraramira isu asi tiraramire imi Jehovha, tisazviraramira isu asi tiraramire shoko renyu. Mwari wangu tinokutendai mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Tine revival iri kutanga mazuva mashomana ari kutevera. Amen. Tinongoti tingonamatira chiitiko ichi, titi Mwari, vanhu vachanga vachitravela kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana munguva dzeusiku kuuya nokudzokera kumba. Mwari, tinonamatira ruchengetedzo rwenyu. Amen. Ngatinamatire Mweya Mutsvene vabate pakati pemhuri imwe neimwe pakufamba kwavo kuuya nokudzokera kumba. Mwari, vatichengetedze kubva kumhepo dzinosumuka. Satani haadi kuona chakanaka nguva zhinji, anoda kuwanza kusumudza mafungu, asi tinotenda kuti God will raise the standard. Haleluya. Tatoda kungonamata mangwanani ano tichinamatira chiitiko cherevival iri kuuya. Titi Mwari, ivai pakati pedu kubva pakutanga kwachita revival kusvika paichaperera. Imi Mwari, ivai Mwari pa each and every service. Ivo Mwari ngavazviratidze pa each and every service. Ivo Mwari ngavabate zvine simba zuva nezuva pa each and every service. Haleluya. Ndoda kuti tiende pamberi paMwari tinamate tichiti Mwari, shoko renyu ngariuye zvine simba, ritisiye tiri pane chimwe chinhambo, tishanduke ive revival yatinosara tichitaura kuti mugore ra2025 revival yana Baba pane chakachinja mukurarama kwedu, kana kuti sekereke titi pane chakashanduka pa revival yana Baba. Toda kuti Mweya Mutsvene waMwari ubate pakati pedu, ngatinamatire revival yana Baba kubva paichatanga kusvika painopera, kuti Mweya Mutsvene muve nesu, mutange nesu, mutitungamirire, mugare nesu padzimota dzichashandiswa. Mwari, vatichengete munzira pakufamba kuchaitwa. Mwari, vachengete mumwe nemumwe kudzokera kudzimba kwatichaita, misha yedu ichengetwe nevana vedu vachengetedzwe. Handei pamberi paMwari tinamate. Mwari makanaka, tinokutendai mangwanani ano nechiitiko cherevival yatakatarisana nayo. Tiri kunamatira simba renyu Mwari, a power packed revival. Mwari, nyasha dzenyu ngadzive pamusoro pedu sekereke FM Roadport Prayer Center. Mwari wangu, ndiri kunamatira revival yatakatarisana nayo kuti Mwari muve imi muvambi nomukwanisi kwawayo. Mwari wangu, tiri kunamatira revival yatakatarisana nayo. Mweya Mutsvene muve pakati pedu pakubata kwedu Mwari. Mwari, mutizadze nemweya wenyu. Mwari, mutaure zvine simba pakati pedu. Ive revival inotisiya tisiri zvatiri, ive revival inoshandura upenyu hwedu, ive revival inoshandura maonero edu, ive revival inoshandura zviito zvedu, ive revival Mwari inoshandura kurarama kwedu. Nezita raJesu Mwari tinonamata kuti ndimi Mwari makaona chiitiko ichi,
chakanaka kuti chive pakati pedu. Tinochinamatira Mwari kuti Mwari ngachive chakazara neuvepo hwenyu, ngachive chakazara neuvepo hwenyu Jehovha, patichafamba kubva kudzimba tichiuya nedzimhuri dzedu kuzokunamatai Mwari. Muchengete mhuri imwe neimwe pakufamba kwavo, nemusha yavanosiya ikoko. Mwari wangu ichengetedzwe nemimweya mutsvene. Ndimi Mwari munotigonera, ndimi Mwari munotiitira zvakanaka. Tine chiuvo chekushanduka, tine chishuvo chekuchinjwa muupenyu hwedu, tine chishuvo chekuti upenyu hwedu hushanduke, tine chishuvo chemabreakthroughs matsva, tine chishuvo cheruponeso rwenyu, tine chishuvo chedeliverance Mwari, kuti tichinjwe Mwari rusununguko kubva kune zvakatitapa. Imi Jehovha mutaure kuupenyu hwedu. Mwari makanaka, Mwari makatendeka. Tinotaura nyasha dzenyu muzuva ranhasi Mwari, kuti musatisiya tiri toga, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Shoko raMwari rotaura roti, give us this day our daily bread. Give us this day our daily bread. Amen. Mutipo nhasi kudya kwedu kunotiringana kwemazuva namazuva. Ndoda kuti tine pamberi paMwari tinamare titi Mwari maona zuva ranhasi takafanira kuti tive mumba menyu. Give us this day our daily bread. Give us this day our deliverance. Give us this day our wishes. Give us this day ruponeso rwedu. Amen. Shoko raMwari rinozotaura zvakanaka roti, kuna Mwari zuva rimwe rakafanana nemakore 10,000. And makore 10,000 kuna Mwari anofanana nezuva rimwe. Zvoreva kuti ukanamatira deliverance yako in this day, deliverance yako yeupenyu hwako hwese. Ukanamatira ruponeso rwako rwe this day, zvoreva kuti ruponeso rwako rweupenyu hwako hwese. Ukanamatira your daily bread this day, zvoreva kuti upenyu hwako unoramba hwakachinja. Handei pamberi paMwari tinamatire sevhisi yanhasi, titi Mwari toda kunzwa kutaura kwenyu, nyasha dzenyu dzibate pakati pedu. Handei pamberi paMwari tinamate. Mwari makanaka, Mwari matigonera, nyasha dzenyu dzatitakura kuti tisvike panguva ino yokunzwa kutaura kwenyu, panguva ino yekunzwa kubata kwenyu Mwari. Tiri kunamatira ruoko rwenyu Jehovha kuti ruve pamusoro pekereke yedu Mwari. Tonamatira this day our daily bread Mwari, this day kuponeswa kwedu our deliverance, this day Mwari kununurwa kwedu kubva kune zvinotirwisa, this day Mwari ruoko rwenyu pamusoro poupenyu hwedu Mwari, kuti upenyu hwedu husaramba hwakadaro. Mwari wangu tiri kunamata kuti pamunotaura zuva ranhasi upenyu hwedu Mwari ngahushanduke. Tinogamuchira ruoko rwenyu, tinogamuchira kutsiurwa, tinogamuchira kununurwa, tinogamuchira ruramburo rwenyu Mwari, tinogamuchira kutarisirwa nzira dzokufamba nadzo, tinogamuchira zvose zvamunoya nazvo Mwari. Taurai kuupenyu hwedu nhasi Mwari, kunyange nezvinotirwadza taurai kuupenyu hwedu Mwari, kunyange nezvatisina kutarisira taurai kuupenyu hwedu Jehovha, kunyange nezvisingafadzi nzeve dzedu taurai kuupenyu hwedu Mwari, kunyange nezvisingafadzi nzeve dzedu Mwari taurai kuupenyu hwedu, nokuti upenyu hwedu tigoshanduka. Mwari tauya mangwanani ano kuti tinzwe kutaura kwenyu. Mweya Mutsvene batai pakati pedu, tinzwe imi Mweya Mutsvene batai pakati pedu. Rumbidzo yedu Mwari uye kwamuri isvike kwamuri Mwari. Moto wenyu pakati pedu, moto wenyu pakati pedu, moto wenyu pakati pedu Jehovha, moto wenyu pakati pedu Jehovha. Nezita raJesu tinonamata kuti uvepo hwenyu Mwari ngahufambe zvine simba, uvepo hwenyu Jehovha ngahufambe zvine simba kuti upenyu hwedu hugoshanduka muzita nemuropa raJesu. Sevhisi ino Mwari wangu ngatidzokera takadaro, mawiro ataita ngatidzokere tashanduka. Zvinotinetsa Mwari tauya kuzozvisiya paaritari yenyu, zvinotishupa Mwari tauya kuzozvisiya paaritari yenyu, zvinotiremera tauya kuzozvisiya paaritari yenyu, zvinotirwadza tauya kuzozvisiya paaritari yenyu, nezvinotishungurudza tauya kuzozvisiya paaritari yenyu. Mwari makanaka, Mwari makatendeka. Inzwaiwo kunamata kwedu mangwanani ano, mugamuchire rumbidzo dzedu, mugamuchire kunamata kwedu, mugamuchire nekupa kwedu Jehovha, nezita raJesu. Mwari makanaka, tinokutendai nokuti matigonera kuti tive muuvepo hwenyu Mwari. Musatisiya tiri toga, asi Mwari mutishandure pamunobata vana vevamwe Mwari. Musatisiyawo Mwari, mutibatewo nesu kuti upenyu hwedu hugoshanduka muzita nemuropa raJesu. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Ngwana nano ngati morisane muzita Jesu. Hallelujah. Mwari baba tiratidze simbare, Mwari baba tiratidze simbare, tidanane tisimbisane, tidanane tisimbisane, tiratidze simbare, tiratidze simbare, tidanane tisimbisane, tidanane tisimbisane, tiratidze simbare, ai Mwari tiratidze simbare, tidana tisimbisane, tidana Mwari baba tiratidze, Mwari baba tiratidze tidana tidana Mwari baba tiratidze, Mwari baba tiratidze isu tidana tiwirirane, Mwari baba tiratidze yo, Mwari baba tiratidze Mwari baba tiratidze tiratidze yo. Hallelujah. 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 Varugufara nyoko yakayaka moko mdenga timbona toni. Sunday school, are you in this place? Sunday school, are you in this place? Mayuthi muriko yere. Moko ni moko tu. Uri wesi. Hallelujah. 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 Chingoti neighbor. Neighbor. Usikufara kwa stress ndiye neighbor. Neighbor. Ofongoti. Ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Adetuone. Ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Mama ndisawira wako ere uyo. Wawina ndisawira wako ere uyo. Adetuone. Softas. Si. Aneta sidorema kusekerera singane. Aneta sidorema kusekerera singane. Aneta sidorema kusekerera singane. Aneta sidorema kusekerera singane. Ana mama murimo ere.
kusekerera singane aneta sinerema kusekerera singane ye aneta sinerema kusekerera singane aneta sinerema kusekerera singane on the throne. On this is good. Everybody. Go to USA. Dai Mario. Dai Baba Gandhi. Dai Mario. Dai Baba Gandhi. Dai Mario. Dai Baba Gandhi, Dai Mario, Dai Baba Gandhi, Dai Mario, Dai Baba Gandhi, Dai Mario, Dai Baba Gandhi, Dai Mario. So. Jesus higher, lift Jesus higher, Jesus higher, lift Jesus higher, Jesus higher, lift Jesus higher, Jesus higher, Jesus higher, Jesus higher, whiff. Are you here? Ati mwewa kodo. What you write about Sarashe? What you write about Sarashe? Raju raira basarashe. Choir, we. Jehovah, jana kutenderera. Chikopo cha Jehovah, jana kutenderera. Shaka jalo pana so. Pana something in your hands. Hold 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 something in your hands. This is good. Bata John. Chikopo cha Jehovah, jana kutenderera. Champu puri cha Jehovah, jana kutenderera. That's good. Somebody scream. Somebody say Jesus.
kahle leli vangeli Bantu abashonile phathe kahle leli vangeli Ngoba uJesu walifela amakhokhozi alishumayela uzuliphathe kahle leli vangeli Ngoba uJesu walifela amakhokhozi alishumayela uzuliphathe kahle leli vangeli Umsalwane uzuliphathe kahle Abashani liphathe kahle Ngoba uJesu walifela uJesu walifela amakhokhozi uzuliphathe Ngoba uJesu walifela
Dorasira pa Calvary, Doro wezivi zangu. Dorasira pa Calvary, Doro wezivi zangu. Ini dorasira pa Calvary, Iwa mutere, Doro wezivi zangu. Ini dorasira pa Calvary, Iwa mutere, Doro wezivi zangu. Ini dorasira pa Calvary, Iwa mutere, I praise your name. You are so good to me. Yes, I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. Yes, I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. Yes, I love you, Lord. Jesus. Yes, I love you, Lord. You Lord, Jesus, I love. Yes, I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. You are so good to. Yes, I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. You are so good to. Yes, I love you, Lord. Jesus, I love. Yes, I love you, Lord. I love Jesus. I love you. Let's just worship the Lord. Shakarabakaushi. Tinobimba nemine kuti makatendeka Jesu. Tinobimba nemine kuti makarura mamweya mutsvene waMwari. Hakuna kavimba nemi akanyadziswa. Hakuna kavimba nemi akasiwa akadaro. Tokutendai Jehovha nerudo rwenyu runoshamisa. Tokutendai Jehovha jire baba nekuti gamuchira tiri. We glorify and worship your name, Lord, for you deserve all the honor and you deserve all the glory. Rabbi mchiremekedzwa Jesu nekuti muri Mwari. Rabbi mchiremekedzwa samasibose nekuti munoshamisa. Takuremekedza Jehovha. Takupai mwiri samasibose nekuti makanaka. Hakuna wakaita semi Jesu. Hakuna wakaita semi samasimba wose. Iye mutsvene, iye makatendeka, iye makarurama. Tinoramba tikuremekedzai nekuti muri Mwari. Nemuzita nemuropa raJesu.
tibatirane pahymn 60 iri papage 55. Ndita harire amenino kufara ishe ndiwe wanga ndiwe wanga wandifira ishe
Jesu. Nitarire na kufurahisha wangu. Nitarire Jesu. Tikone kuwa mupanisko wako. Nirewelele imwe ya mchana wa mwashi. Nirewelele Jesu. Nirewelele imwe ya mchana. Zana mataisha wangu. We don't deserve, oh God, but because of your grace we are here. Takuremekeza Jehova, takuremekeza Yesu. Hakuna wangaita semisha wangu. Takupa imbiri nekutimakanaka. Ngari kuzwa zitarengi nekutiriroshamisa. Ndakutenda ibaba nekutimakarurama. Muri muchene Jesu. Muri muchene changamire. Takuremekeza Ishe kumusoro-soro. Takupa imbiri Ishe nekutimakanaka. Ngari kuzwa zitarenyu nekutichene nemuzita ra Jesu. Mashita Baba. We worship you, Jesus. Hallelujah. Baba tawiyang beri kwenyu. Baba tawiyang beri kwenyu. Namazo wari nerubito. Namazo nerubito. Father, we come before you, Lord. Father, we come before you, Lord, to worship and to praise you, to worship and to pray. Father, we come. Before you, Father, we come.
kubatwa imimi Jehova zoshamiza mangwana nano sichara nyukari na machwe imimi Alfa na Omega wekutanga na wekupezisira agere pachikaro chenyasha mangwana nano kana machwe Jehova kamushira ikukutwa biri na rubizo gaswe komuni kuremekezwa kakutokere pachikaro nesi charamangocheso kamushirayo rubizo zedu mangwana nano kamushirayo kuonga kwenye pameri penyu wari makanaka chimokutendai weni nosimudzira zita renyu weni nokurumidza imangwana nano imumurwiri nemushengechi mudzengesi pazvakaipa mukomberedzi weruzhowa rwomoto mangwana nano chinokunamatai vari zita renyu chinorirumbidza makanaka musharuka rubidzo nekukudzwa ngadzire nese chigaro chenyu mangwana nano chinokutendai imi musharuka wekare kare mutariri nemuchengechi chinokupai mbiri yose mangwana nano mazita enyu Jesu ndiri nerubidzo ngasive zvenyu makatendeka Jesu. We worship you Jesus. My God, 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 God. Simuza mawoko wako urumbitse mwari nokuti ndiye woga wakarurama simutsa maoko wako urumbitse mwari nokuti ndiye wakarurama simutsa maoko wako urumbitse mwari nokuti ndiye woga aya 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 iwe simutsa maoko wako urumbitse mwari nokuti ndiye kana uchiziva kuti akarurama simutsa iwe nokuti Jesu. Come on, somebody. Nasi simutsa orubitse nokuti sioka iwe simutsa nasi Esha Nakuti Sioka
Zioka. Akanaka maruyu. Zioka. Waka. Na iwe sibuza. Wakarurama Nasi Simuta Simuta Rubise Nokuti Zie Waka Waka Iwe Simuta Warita Simuta Mogo Gato Simuta Mogo Gato Simuta Mogo Gato Tena Dawoga Dawoga You are Yahweh. Yeah, yeah, yeah. You are Yahweh. Yo Satoba. You are Yahweh. Sha. Yeah, yeah, yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Yeah. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Yeah, yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, yeah. You are. You are. You are. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You can lift up your voice, say, you are Yahweh. You are Yahweh. Talk to Simon. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh. Alpha. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, You are yes, sir. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are. You are Yahweh. Alpha and Omega. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are. You are. You are. You are. Yeah, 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 yeah. Santa Leva Shato. Yaketa. Brago Sante. Yaketa. Yaka. Yeto. You are Yahweh. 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 Alpha. Eshatata. You are Yahweh. You are Yahweh. Ekete na bayade. Eshatele ba.
Yate Narabo Shatalana Baya Yati Pato Santo Bayanos Yati Pato Sana Yotali Bano Santi Bayando Yanamo Sikamanda Reke Pato Santo Deliva Jasona Raketa Batata Bayado Yote Riendere Keushima Mandarabakautsuma Riendere Keushindere Keusuma Wea Washema Banadiano Taula Ipatiri Banadiano Riendere Keushitara Kausana Tetere Riendere Keusana Ritara Makausuma Ritara Makausi Ratini kuchabere Mario Shisa masiba Nena huye moyo wako Wandanga dina Ratini kukubire yo Mario Warisa masiba Dakarasa Riatere Yadere Santola Tachidi Buchevere Mariwe Marisa Masipa Betna Uye Moyo Akwe Wakatsakati Tachidi Bukubire Musharkoe Shenda kutatsira Tinochaka moyo wako Taturana Tatini kuchebere Mariwe Arisa Masiba Neta huye moyo Tatini kukubire yo Mariwe Marinda kakanganisa Dakarasa moyo wandaiwa nao Oh ya terere Oh Zokumbi Somebody moyo Zokubira moyo wangu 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 Dada Isheto kubira moyo wangu Adina kutanga nasi Kutukwa na wanu Asishaidi betera Ivo Wadanga Yesha Adina kutanga nasi we Kurengwa na wanu Shaidi betera Ivo Zokubira moyo Eshagada Wadanga Zokubira moyo wangu Tokutenda Yesu ni kutumuloshabisa Hakuna mungu wakaita sebi Yesu Hakuna wakaita sebi Samasiba wasi Tokulemeketa Yesu Hakuna wakafana na debi Yesu Samasiba wasi baba Takupa imbiri Yesu ni kutumuloshabisa Garimeketi Kesitarenu ni kutumuloshabisa Tokutenda Jehova ni kutumulimwari Tokutenda Ichangamile ni kutumakarulama Teremeketa wapo wenyu panchimbo ino Yesu Teremeketa wapo wenyu panchimbo ino Mweya mchene wa mwari Tokutenda Jehova nekuti matisana ngura Tokutenda Jehova chire baba nekuti matida
Tokutendai Jehovah nekuti maratidza rudo rwenyu. Tokutendai Jehovah nekurapa mwoyo yakayoputika. Tokutendai Jehovah nekusunungura vanga vakasungwa. Tokutendai Jehovah tine baba nekuti munoshamisa. Mazvita kwayana raMwari, mazvita changamire. Toramba tikupai mwiri mutsvene waMwari nekuti makanaka. Ngariremekedzwe zita renyu nekuti rakanoshamisa. Nemuzita raJesu. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Toda kuti timboremekedza mweya mutsvene vari pakati pano. Toda kuti timbovaremekedza nekuti vatirangarira muzuva ranhasi. Toda kuti timbovapa mbiri nekuti Mwari ava vakanaka. Vanoti kana vaviri o vatatu vakaungana muzita ravo ivo vachavapo. Zviro kwazvo vazadzisa shoko ravo. Mweya mutsvene ari pakati pedu. Ngatimbofarirai mweya mutsvene muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Aiwa mudikani, chimbofunga zvawakaitirwa namusharukwa. Chimbofunga kwaakakudhonza. Chimbofunga kwaakakusimudza. Dai wakaramba uri ikoko, ungadai uri chii nhasi. Vamwe vedu tingadai tatova mumakuwa, asi toda kumbofarira mweya mutsvene. Timboti mweya mutsvene makanaka. Dai yanga sirimi Jehovha, tingadai tiripipo. Ngatimbofarirai mweya mutsvene. Uchifunga kwaakakubvisa, uchifunga kwaari kukuendesa. Ngatimbofarirai Jesu nekuti Mwari ava vakanaka. Nemuzita nemuropa raJesu. Haleluya. Toda kufarira zvakare the pastor of the house, baba wedu tose. Toda kuti timbovaremekedza, tivatende nekuti vari pano. Vari vamwe vangadai vatodaidzwa kumwe vatoenda, but they respected us. Toda kuti timbovafarira muzita raJesu. Haleluya. Timbofarira baba namama Jirichi tichiti muzita raJesu. Haleluya. Tivafarire muzita raJesu. Haleluya. Mazvita tingagara hedu pasi. Toda kusvika pachikamu chekufarira iwe neni tauya kuzoshumira mimba yaMwari muzita raJesu. Amen. Toda kufarira vabereki vose muzita raJesu. Haleluya. Tofarira mayouth nemateens muzita raJesu. Haleluya. Sunday school, are you there? Sunday school, are you there? Hallelujah. Thank you. You can go to your classes. Muzita raJesu. Hallelujah. Toda kuremekedzawo vanobata panzvimbo ino, vatungamiri muzita raJesu. Amen. Toda kungokutendai nemukana wamatipa wekuti tigone kunge takamirawo pano board of elders nevese vanobata muzvigaro zvakasiyana siyana kubva kune kwekutanga kusvika kune wekuguma. Toda kungokuremekedzai tichingoti muzita raJesu. Amen. Nekuda kwenguva dzedu dzafamba, tine ma-items edu atinawo. Tichatangirwa namaimbali, touya ma-teen girls, then tozopedzisirwa ne-presentation from Zororo Pumlani. Tifambe nemukana iwowo tigone kungoti gwagwagwa nekuti nguva yedu yafamba. Amen. He paid the debt he did not own. I owned the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away, and now I sing a brand new song. Amazing grace, how sweet the song that Jesus paid the debt that I could never pay. He has the power to heal the sick. He has the power to raise the dead. They crucified him to die for you and me, for you and me. And now I sing a brand new song. Amazing grace, how sweet the song. Christ Jesus paid the debt
Teens, girls, really try to be fast for our time. Amen. Yeah, Same goes to both of. Hallelujah, church. For our girls' night, we were at the mission house, also known as Pastor's house. We had fun. It wasn't boring. Hallelujah, church. We just want to say thank you to Pastor and Mama for everything they did. They allowed us to show our cooking skills and baking skills, and we chowed food. We ate and left no crumbs. Hallelujah, church. Noda kutenda mama nezwara wakatitira nezuro for giving us lessons and helping us gain knowledge, and appreciate the lessons you gave us today. Thank you. Hallelujah, church. As they all said, all of these are all facts. We had most of our fun. I would like to thank Mama and Daddy for making sure that we had a lot of fun, for teaching us, for buying us food. And I would also like to thank Sis Rumbi for making sure we all slept safe, and for also making sure all our arrangements were all good. Thank you, teens. Now, Zororo Pumulan. Hallelujah. Amen. Chekutanga rege nditende sachikaro nemukana wandipa kuremekedza kwangu kuna pastor na mama Jeriji neleadership yenyu yese nekunditenderawo kuti ndiuye kuzotaura zvishoma shoma pamusoro pezororo Pumulani. Zvino pandanga ndakagara apa present worship ichiimba ndanyasonzwa the presence of the Holy Spirit. Kunyasoona kuti panapa pari kushumirwa Mwari uye uvepo hwaMwari uri pakati pedu. Nawo chimwe chinhu chinoitwa naMweya Mutsvene ndeyekuti kana auya unorapa vanorwara, unosunungura vakasungwa. So ndazenge ndakufunga kuti ini ndada kuenda ndichinoudza vanhu zvekufa. So unoita senge pamwe nzvimbo yaoda kutaurira nyaya dzekuti vanhu muchafa handiyo. So ndamboda kuudza mother administrator kuti madi kungosiya ndangopinda chechi zvekuti vanhu vachafa tozozviita rimwe zuva. Pandazofunga imwe vhesi yandakaverenga yekuna second Kings chapter 13 pavhesi 14. Kunonzi Elisha akazorwara nechirwere chakazomuraya. Elisha wakazorwara nechirwere chakazomuraya. Ndopandakada kutsvaga kuti Elisha uyu ndeupi. Ndopandakaona kuti ndiye uya wekumutsa mwana wemukadzi wemuShumeni, wekuita miracles ari recorded in the scriptures. But Bible rakuti akazosvika paakarwara nechirwere chakazomuraya. Ndozvazondishingisa kuti chirega ndiendewo AFM Road Depot. Zvikangodaro pakati pavo
pane anogona kubatwawo nechirwere chinogona kuzomuuraya. Now, kana chirwere chacho chamubata chanomuuraya, mweya wake nenhau yekuti wakatenda kuna Jesu unomva wanongove nashe. But nyama yakanditarisa iyi inofanira kuzoenda kunjanja kunovigwa nanaambuya. So zvemweya Pastor Jiriji vakazvigadzirisa. Mweya wako unomva wangovawo nani nashe, but panyama apa inoda kuzoenda kunjanja ndopa ndinozouyawo inini satendai mangoti ndakuti ndinokubetsera kuti mutumbi wakanditarisa uyu kana watorwa nashe, mweya wako watorwa nashe, mutumbi wakudiwa kuenda kunjanja, panenge pakuzodo isusu vana mangoti kuti tikubetsere. But now zvakuti dhurei kuendesa mutumbi kana washaya. Mutumbi uri mupenyu nebhazi it's 1000 unenge wakuHarare. But kana washaya zvinenge zvakuda ma30,000 ma40,000 mari dzakati rebei. So nekuona kuti kazhinji panonzi munhu ashaya panombotanga process yekurwara. Ndopa unoona kuti dzimwe mari zhinji dzinenge dzaperera pakutraya kuda kurapisa munhu, pakutraya kuda kupikisa uya Mwari yekuti unove nashe. Vanhu vospenda a lot of money. Panozosvika time yekuti munhu ashaya, dzimwe nguva ma-savings ese aya pasisina. Apa Zororo Pumulani iri kuda 30,000. Ndopa tiri kuti isusu seZororo Pumulani tine ma-funeral police ekuti ukatora unenge uchibhadhara mbichana zvako kuzoitira kuti kana ukazoshaya hauzonetsa vanhu, unenge wakarongeka. Ma-funeral policy edu isusu ndaona panapa pane vanhu vakati rongekei. Tine 299. Ye 299 inokava baba naamai nevana up to 6. 299 ine cash payout up to 27,000. Umwe munhu onditi inini handidi funeral policy, ndine life cover. Inini life cover ndinayo, but funeral policy ndinayo. Reason ndeyekuti life cover inoda kumbotanga yambofambirwa mapepa anomboda kufambirwa. Handiti ungave here baba wokuti uri mumoshari, mukadzi ari kumhanyidzana nekuda kunoklema mari dzeku-life cover. Tora funeral policy, kana washaya family inenge iri at peace nekuda kweZororo Pumulani. Kana vachizofambira ma-life cover vanofambira vabva kuZimbabwe, pane kuti vanhu vari kuzobata maoko onzi mai vacho vari kupi, onzi vari kudiscover vari kufambira mari dze-life cover nenhau yekuti muda kubhadhara funeral, muda kubhadhara mari yerepatriation. It's a sign yekusaita sei, yekusarongeka. With only 89 rand tine a police again inogona kukuendesa kuZimbabwe. 89 rand. 89 rand ndeyekuti iko zvinezvi ukaenda kana ukaenda kuDibonies kana kupi haina chaichakwana. But tiri kuti every month ne89 rand inokukava kana wazovirwa neproblem. Inini hangu handizivi pachechi panapo kwandinopinda, ini administrator kuchechi kwandopinda, handina mari yechechi inoenda kunoviga wakafa. I don't do that. Arizi responsibility yechechi yekuviga vanhu kana vashaya iko kuina naZororo Pumulani ve89 rand. Aisi basa rechechi. Chechi ine ma-obligations ayo. Rangu basa ndere kumeka sure kuti ma-rentals yechechi abhadharo, ma-allowance emfundisi apastor abhadharo, zvinhu zvino advance the kingdom. Iwe kana wafa hazvi advance the kingdom. It's your responsibility yekurongeka as an individual. Inini kuchechi kwedu ndakati inini ukafa tikasakubvisira ma-contributions ukati pakafa murume wangu chechi haina kumira neni, haina undipa ndaakubuda, ndototi gara wabuda because wangosina chiyamuro pachechi. You want to blame people nekuda kwemafaith ako as an individual. Iko kuine policy ye 89 rand.
So varuda kunzwa zvizere about maproducts edu, tine table iri panze apo, munoenda mononyoresa, moita mafuneral policy zvokubetserai kuitira kuti kana wavirwa neproblem hauzonetsi vanhu mangwana. The fact yekuti leadership yatitendera kuya kunoku zvoreva kuti vakaona ukameka kurongeko katinako, because vakawanda vari kuoffer mafuneral policy, but zvinenge chida kuti ujoinwo funeral policy yakaita sei, yakarongeka iri reputable, yaunoziva kuti kana ndikavirwa neproblem vanhu ava vaite sei, havandinetsi. Zvino chekupedzesera ndaona cheledi vati time yapera. Sezoropo Mulan this month next month tine promotion yatiri kuti Regalia Challenge yatiri kuitira maclients edu nevachajoina nhasi. Tine yatiri kuti Regalia Challenge, munongoenda patable apo monzwisisa zvizere about the Regalia Challenge kuti iri kufamba sei. Tine ma-items ekuti unongobhadhara kafika diki-diki, kana wangobhadhara kafika diki-diki you qualify. Tinenge every week tinenge tichiwinisa ma-clients edu 10 people vanenge vachiwina ma-1,000 for the next 2 months. But kuti muzive zvizere munongoenda patable apo, plus nenhau yekuti yatora time yasecretary yachiyaledi ndichitaura. Tinewo tumwe tunhu twatichada kuunzirawo maclients edu epanapa. As long as une policy panapa, pane zvatoda kukugadzirirayo kuuya tozongoti thank you kwamuri. So those vari interested, munongoenda patable apo mongononyoresa zita renyu necellphone number yenyu kuti ini ndine policy yezoropo Mulan. Muzoona zvandinokuitirai. Munozongoona chete zvandinokuitirai. Thank you so much. Muzita raJesu, amen. Tingombera maoko tichingotenda vese vane zvavaita muimba yaMwari. Muzita raJesu, amen. Yasvika nguva yekuti tigamuchira vaenzi. Tine vaenzi here vatanga kupinda nesu muzuva ranhasi. Kavana varipo ngavangoratidza nekusimudza maoko. Do we have visitors who came here for the first time? If they are there, can you show by raising your hands? Thank you so much. Ndokumbira mutore a next step yekusimuka kubva pamakagara muuyewo komira neni pano. Thank you so much. Ndauya kuzomutenda mama. Ndauya kuzomutenda Do we all understand Shona? Oh, Mwari wakanaka. Okay, saka toda kuti muzvi-introduce. So ndichatanga then muzotedzera zvandichaita. Ini ndinonzi Rumbidzai Madhimba. Ndinogara kuHorizon View. Panapa ndakazwa ndakakokwa ne-friend. Saka ndakauya kuzopindira panapa zvachose. So I just want you to introduce yourself in the same manner. Munotaurira zita renyu. Then motaura kwamunogara, then motaura kuti makatinzwa nani. Kana makationa paFacebook moindicate, kana makationa in any platforms yamakationa nayo, or makainvite kana someone. Then motiudza kuti, are you here just for a visit, or mauya kuzopinda nesu zvachose? Usually tinopinda kufarira vanhu vanouya kuzopinda nesu zvachose because pana panotina. Then, yeah, I think that's all. Amen. Amen. Ini ndinoitwa baba Gwanzura. Zita rekuberekwa ndichinzi Tafatswa Gwanzura ndichibva kwaChiota. Ndakandiri kuKZN kuMunambeti kwapandisonda pasi pababa namai Mteme. Ndakauya kuno ndakatuta kubva kuTempen kuLadysmith kuya kuno. Pano ndakasvitswa ndinamai guru koma varipo madzimai vangu. Ndikumbira musumuke amai Munashe nababa Munashe. Ndinotenda ndauya pano
ndauya pano ndichange ndinemi kubva pangu pano ndinenge ndichidzokera kumusha. Tichabata tose, handicharamba ndichitsvaga ndiri kutonde rodhi yekuenda kumusha. Kubva kwangu pano ndinenge ndichinonamata ndakumusha. Amen. Ndinongotenda chose kuti ndasvika ndikabatsirwa ndikataura namaiguru akati aiwa hamuna kumborasika. Chechi iriko imwe chete, ndofunga baba Jeriji vanovaziva pamakavanzwa Pastor Muteme vari paReady Smith Miracle Center, ndopandanga ndichibata ndiri baba pasi pababa ivavo chairman vari baba Kuso. Okay, uyu mwana ndiye first born yangu anonzi Nokutenda. Ndauya naye mai vari kuuya vanga vachiti zvinhu zvavo zvinonyatsoita zvakanaka. Ndati aiwa indoenda ndakadaro hazvina problem. Zvinoona kumberi. Asi ndofunga ndodara kuti next week vanenge varipo. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, inoitwa Kenneth Love. Ari paside pangu mudzimai wangu anoitwa Lauren Nambo. Tinogara muna 7th Avenue. Takaunzwa pano naSongoso. Mama ayanda. Yeah, tanguyo kuzotashanya but tiri kufunga pamwe tichadzoka. Amen. Hallelujah. Ini ndoitwa Umeruzane, ndinogara kuna Chirena, ndauya natete vangu ava. Ndauyawo kuzoshanya asi ndicharamba ndichidzoka. Tokutendai vaenzi, then mune mapepa mapuhwa ayo. Rekutanga racho takukumbirai kuti mufile in information yenyu. Ndekuti tingogara tichingokuzivaiwo nekungoti wazongoitawo mafollow up ekuzoti makafamba zvakanaka here pamakabva uchechi. Then the other one is a brochure inotaura nezvechechi ino kuti inomboita nezvei, iri kuenda kupi, iri kubva kupi. So ndo mapepa amakabata. So tokutendai, then kana service yazopera munokumbirwa kunzi muende apo pakanzi connecting lounge pane masofa ayo. Handinyatsanziva kuti kala yacho ndepa, mwanoti pingwa mwanoti brown, asi ayo harapai. Moenda ipapo mogara ipapo, secretary vanenge vachida zogonai, maita basa mauya. And after service, mustara Jesu, amen. Nguva inoita kuisira kuna secretary vauye nezviziviso. Vaomberere vachiuya. Hallelujah. Regai tiomberere sister Rumbinai. Vari kutityaira zvakanaka. Zvinokudzwa, tinotenda Mwari. Amen and amen. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Tinoda kuti tikurumidze nguva dzedu dzisanyanya kutisiya nyatsokuwana nguva yeshoko nai. Hallelujah. Regai tipowo ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Ndezve ndoda kutendawo dare riri pano gamuchira vaenzi vese vauya. Regai tipanane zviziviso zvedu zvezuva zvesvondo rino iri tiri kufamba takadai izvi. Tatanga nezviziviso zviri kubva kumadzimai. Madzimai ari kuti svondo rino iri hakuna fasting musi weThursday sezvamunosiita. Chechipiri, madzimai vari kutengesa mathemed t-shirts ari kuita iwo 150 rands rimwe chete for adults, and 100 rands for kids. Hanzi kune mabhareta emadzimai ari kuita 100 rand rimwe chete, uye kune mahimboko ariko ari kuita 50 rands rimwe chete. Vanenge vachimada muri kukurudzirwa kuona Sister Joyce chiitira zvakanaka. Chechitatu chiri kubva kumadzimai chiri kuti kune ladies lunch outing musi weSaturday 23 August iro gore rino iri. Hanzi muri kuenda kune nzvimbo inonzi Tres Jolly Restaurant and Wedding Venue. Hallelujah. Hanzi it's a cash menu from 150 rands zvichikwira kumusoro kana kuti 150 rands plus. Uyezve muchaziviswa mazuva acho kana ari kuswedera, tichazenge muchiziviswa kuti zviri kufamba sei. Hallelujah. Regai ningoto kumadzimai ese, I hope you had a wonderful Women's Day nezuro. Mwari vachikudzwa naye. Regai tipanane zviziviso zvinoenderana nekereke. Kereke tiri kuziviswa kuti svondo rino iri kana kuti mangwana musi weMonday, this week's fasting iriko, iri kunamata, uyezve focus yedu ichange iri pakunamatira revival yatiinayo
tobreka fast yedu na 4 p.m. masikati tiri kudzimba. Haleluya. Regai ndingodedzawo timu rakamirira kuru vauye vangotipawo kabhijana. I know kuti marequest nguva ya, but ndiri kukumbira mungoti gaga kuru iya ngaiuye zvayo to. Haleluya. Kona unge mune vamwe vamuri kutarisa. Uyai ndakatomirira imimi. Amen. Vari wada kuti nditambe. Temptation iyo handina. Ndichazotamba mangwana. Hallelujah. Amen, church. Dzakanaka. Hallelujah. Ndofunga muri kuona kuti nhasi poster redu rakati wedzere. Hallelujah. So still same date 12 September naye tinenge tinabo CD Versailles Take Sure Blessing and our very own Mr. Mashava and Nyasha. Hallelujah. Hallelujah. Our very own, they are on the poster. Hallelujah. Saka ndingokurudzira once again kuti zvonta kuita countdown naye 100 tinotenga matickets edu. Time is not on our side. Hauzodi kuti ne last day wozotoda unotenga ticket nogona kuti shayo. Vemushopu vanoti hariwa list stocks last naye. Saka 100 tinotenga matickets edu. Saka general iri kuti 150, VIP edu is 300. So I have these pamphlets and it nondoono vari kuda kana kuti munoenda kuna Sister Enes ku help desk uko anditi mungo and I just a pamphlet and let's invite a friend. Naye nguva iri kupera usade kumirira kusvika nguva yapera uzonotenga. It's a very big concert and it's gonna be full. Saka hurry and go and get your tickets. I also have 2 posters. Saka anenge atanga kundiona, I'm just giving away. Naye I only have 2 for now. So anenge atanga kundiona, I'll just give you. So 12 September from 6 p.m. tinenge tiri pano live and these amazing artists tichirumbidza Mwari pa AFM. Thank you so much. Amen. Hallelujah. Ndapotsa ndati ndatanga ukuonai. Hallelujah. Muzati pane paunomboita tuma imaginations. Tokungoti pandiri kutarisa poster, ndiri kutarisa ndichingoti inga zviri kutoita. Ndiri kutofamba naro. Ndiri kutoita zvakanaka. Manje size dzevandiri kuona vari pazasi patichadzikwidza pamusoro. Ndokutokwira kwacho. Ndokutokwira kwacho. Unotanga uripo pasi woti uzokwira pamusoro zvinotoita zvakanaka. Hallelujah. Regai ndingodedza mai mukomba choto vauya vangotipa zviziso zvavainazvo zviri maringe ne-welfare program. Kana kuti muda ndikuitire here mama? Hallelujah. Manje ndakutoita zvokutsvaga. Hallelujah. Tiregerereiwo. Ndofunga ndisina kunyatsokunzwa kuti zvakamira sei, but regai tingopanana zviziviso zviri kubva ku-social welfare program iri kuitungamirirwa na mama mai mukomba choto. Chekutanga vari kuti our social welfare program will be launching musi wa 6 September iro gore rino iri, starting with the soup kitchen. Vari kukumbirawo vose vakavolunteer partner with this project to remain behind after church. Kune vari kuda kuvolunteer zvakare, mukana uripo, please also stay behind after church. Zvitiitire zvakanaka. Uyezve vari kuleader uyezve timu iri re-social welfare program, they are also appealing for our generous contributions, partnering with them financially and with my grocery contributions. Patinoenda shopping. List of sought after groceries can be found at the back of by information desk app. Kurava kuti zviri kudiwa for this nenge zviripo information desk uko. Hallelujah. Hanzi kana muchida kuvaona, please reach out to any of the leadership ipo tigotiitira zvakanaka. Amen. Ini ndinoona program yakanaka because zvakatotinakira zvachose sekereke naye. Regai
handizivi zvandiri kutsvaga but ndiri kutsvaga pane zviziviso zvezuva ranhasi zvazvinoita. Alright, regai titaure tichiti sekereke mayouth ese nemateens muri kukumbiriswa zvakanyanya kuti kana pane nguva dzamuri kuwanikwa muri kunze ukoko muchishanaraiza kana kuti muchiita henyu zvemushana, sevhisi iri pakati iri pakati. Muri kukumbirisaiwo zvakanyanya. Takataura nemaasha kuti vakudzosei muno. Zvikanga zvanyanya kunetsa tongoziva kuti muyuthi wese ane mubereki, unokugadzika nemubereki wako. Ndinenge ndava kutokumbira mufundisi ndiri kukumbirawo ndigadzike muyuthi nemubereki wake zvitiitire zvakanaka naye. Muri kukurudzirwa zvakanyanyisa kuti ngatingovai musevhisi. It's an important thing kuti tingodaro naye. Mayouth nemateens muri kuwiriranawo neni? I'm not expecting a yes, but ndizvozvo zvatotaurika and hazvisi kuzodzoka. Hallelujah. Vana baba vane revival iriko kutanga musi wa13 kurava kuti iro vhiki rino iri. Hallelujah. Uyu mukana wedu tose wekuti tiitirwe zvakanaka. Tiri kukokwa tese kurevival iyoyi. Uyezve ndofunga muri kuona posta iyo tinenge tina overseer Nyere mukana mama tigotiitira zvakanaka pano. Tinenge tichitanga na 6 p.m. kusvika na 8 p.m. From Monday to Saturday tozoita service yedu yeSunday tingotiitira zvakanaka. Naizvozvo vana baba vese muri kukumbirwa kuti soon after service tingosara kwekanguva kashoma tiudzwe kuti tinenge tichifamba sei pakati pevhiki naye. Musi wa12 August kune midnight prayer yemacouples. Macouples tiri kukurudzirwa kuti tijoine uyezve ngatirambe takatarisa pagroup redu kuti zviitire zvakanaka. Hallelujah. Sekereke sezvandakambotaura last week, appreciation yedu iriko musi wa7 December. Ma-individuals, ma-families, ma-cell group, even ma-departments. Tandaiona nema-departmental heads enyu ngatigadzirire chiitiko ichi takatikoshera sekereke naye. Hallelujah. Amen and amen. Tiri kuyeuchidzwa zvakare kuti tine Holy Communion musi wa31 August. Vanoshanda kumiri washe ngatigadzirirei. Pano pakereke tine midweek service yatinayo every Thursday na 7 p.m. Please ngatijoinei zvingotiitira zvakanaka. Tiri kukurudzirwawo kuenda pama-social media platforms ema-services edu, both the Shona and the English service, kuti nyasha dzaMwari dzingoramba dzichingotiitira zvakanaka. Vhangeri rinotoparidzwa newe kubudikidza nezvaunenge uchiita pama-social media platforms apo naye. Fundisi vanenge vari pano pakereke musi weTuesday, vanoda kuvaona vakasununguka kuuya muchivaona. But kana uri constrained panyaya yetime, booking yako panguva yauri kuda kuvaona iyoyo. However, also available for us at any other time of the day naye. We are encouraged to invite friends, we are encouraged to invite hama dzedu kuti tive nadzo kuno kuservice. Regai ndingoti vaenzi vese vauya nokumbiraiwo kukuonai apo paConnecting Lounge apo sezvataurwa nevanga vachititungamirira. Sekereke tinoramba tichiuchidzwa zvinhu zviviri izvi. Shandawo na soul group leader wako maringe nemission house. Uyezve semutendi o sememba yekereke unokurudzirwa kubhadhara zvegumi nezvipo mukereke munomu. Takaitirwa rombo rakanaka nenzira ina dzatinogona kubhadhara nadzo. You can do an EFT, my electronic fund transfers. Shandisa ma-cellphone enyu nema-laptop. You can also do ma-swipe, swiping machine. Mashure uko unogona kuita bank deposit kana kuya nayo pano pamberi pana apa naye. Regai ndingocheka kuti zvandataura zvese ndanyatso kuzadzikisa here. Aiwa ndinotenda Mwari. Pangu ndaperera pano. Regai ndidzosere nguva kune vandisira. Mwari vachikudzwa. Amen. Muzita raJesu, amen. Neyanguwo contract yakusvika payakupera, but hanzi mukana hauna tsitsi. Ndanichifunga kuti alright, ndoti mukana hauna tsitsi panapa nochiti mapichisi angu
Mwakati ndakadiwa, umwe akati akadini. Ndikadongotora mukana ungofarira wese akambonditi rumbi mwanangu. Ndoda kungokufarira mese muzita raJesu. Amen. Okay, tokumbira tisimuke tese. Tichiremekedza nguva ino yakuda kuti mweya mutsvene vashandise mudziyo wavo. Tichisira nguva ino yese kuna pastor tichiombera maoko vachiya kotora mukana wavo. Hallelujah. Ndati neniwo ndakamboti rumbi mwanangu kana ndisi ndakataura kakanyanya, but denga harirambe haro rakanyarara. Rine parichatitendera kuti agotaurawo zvakanaka, nekuti chandinoziva pana Mwari haasi munhu. Akavimbwa naye ane tsika yekuzoripira. Unogona kuzorangarirwa pamwe nguva dzevanhu vatokanganwa. Amen and amen. I have a cousin sister. She failed O level. Mdara wangu aigara kachinditi, baba vake vaigara vachinditi. Aya, idzi pfambidzi dzisikadi kuroorwa kuti ndidye pfuma yangu. Zoda kuzoroorwa ndafa. But chandaiziva taienda kwa Pastor Chipunza tese. Inini naye taienda kwa Pastor Chipunza. Kwainzi ku Aquatic Center. Then Pastor Chipunza rimwe zuva vakamunongedzera ari mucrowd. Wakati uyo musikana mutsvuku uchachengeta mhuri yose. Taisa kuti munhu yana kana O level. Vakomana vacho havasi kuuya, baba vakutaura zvakaipa, but up to now kumba kwavo ndiye munhu chaiye. Unoya pese pazvinoitika ndotaura kuti vachipunza handichaziva hangu kwavari. Vachipunza handichaziva hangu kuti vakazoperera kupi. But that word worked for my sister. Pa lunch hour akangonongedzerwa kuti uyo ari apo uyo achachengeta mhuri yese, vati pasi D. Unoti pamwe pacho pane chiprofita chekuti unoti ukachiteerera kuti vanhu vaMwari vanotaurisa. Because panga pasina chairatidza kuti chiripo. Indiri mukomana, ndiri mudiki kwaari. Ndakaroora ndikaita first born, akauya kumasungiro asina murume. Ameno kuti rimwozi murume rakasviba rakangozopatikana atine musango pfocho richiofateka richienda. Ndakaenda mumba make so muna December namaimufundisi nevana tikatengerwa bhutsu tikapihwa chikafu. Uchatsoona kuti pane apa mari iripo. Kwete pane pamwe pokuti ukaenda unovadzwira tsitsi kuti zvavandipa vachadyei, nepamwe paunonyatsoona kuti panorega itipiwe iripo. Vana vangu vese vaindisarudzai masneakers, Shana akatora, ngaakatora, Shana akatora. Inini kumba kwedu ndajaira kupa. Ndakatobudawo ndino dzangu. Mukadzi wangu aino dzake, nekuda kwavachipunza vandisingazivi kwavari. Usadherera chiprofita, mazwi haafe, chakabva kudenga hachifi. Ndakazomuzevezera ndikati uchiri kuziva here zvakataurwa navachipunza. Taienda iwe takandondorudzana, nanzi ndane bhebhi vavo ndichifamba nasisi. Ichifamba nasisi ndichiratidzwa mastriti emuchitungwiza. But vachipunza vakangoti from nowhere, uyo musikana mutsvuku ndiwe muchengeti wemhuri. Unotopamba ukatarisa munhu ari padhuze newe, wotarisa chiprofita, wotarisa munhu ari padhuze newe, unoti tiri kunzi tidzokezve mangwana. But Mwari vakatendeka. Kana chiprofita chikataurwa, pamwe chinozadziswa. Ipapo zvakataurwa when that was said, I was 20. She was already 22. Zvikazozadziswa, akazoroorwa I think at 33. Ndopa akawana murume. Unoti sisi vane mota. Sisi vane. Unoti pamwe pacho pokuti unotarisa so uchizo. Takaenda namaimufundisi kati wakomana. Unoona kuita mari kuZimbabwe. Tichireva iyi. Murikungana tichireva chi? Iyi. Tikaenda kumba tikanzisarudzai zvamunoda. Idyai ngotaurai sekuru. Kwacho wacho achiti rovai tsana. Idyai. Pamwe pacho chiprofita pachinotaurwa chinogona kuzadziswa munhu adi akanganwa.
ndopatozozvirwa dundu ndakapenga. Uri kuzi hauna kupenga. Pane munamato wakamboita Monday morning, pane munamato wakamboita musi weMonday wakatsanya, pane imwe kempi yawakaenda. Pamwe pacho tinokanganwa mazwi atakanamata, but denga kana munamato wasvika wori uye hari ukanganwa. Amen and amen. Taurira munhu ari padhuze newe kuti mazuva angu ekurarama, my days of my life. All right. Regai nditende baba Mangoti, maita henyu nekundibatsira vaMangoti, kungoudzawo vanhu kuti 89 rand yako zvinorerutsira vafundisi, zvinorerutsira kereke. 89 rand. It's not a matter of affordability. It's a matter of discipline. And it's also a matter of being careless. 89 rand munhu wese ari kunditeerera ano afford. But unogona kuva careless or unogona kuleka principles of life. Wozomuka umwe musi uri ku the other side of the road. Vamangoti handizivi hangu kuti mazvinzwa kupi, but chechi haina murangariro wekukuviga, tine murangariro wekukubata maoko nekukunyaradza. Kuzviviga ingorongeka zororo pumulani yauya, ingonosaina woisa debit order, zvirege kunetsa. 89 rand, only 89 rand. Munhu atotsamwa, pakangotaurwa zvemari kune timu ratotsamwa. 289 unogona ngosina, but 89 unochi unayo. Ingoitawo chipolisi chani chako, endai munonyoresa mazita. Ukabuda uchamhanya kuenda kumba undodya munya, nyoresa zita. Kana wakanyoresa zita, enda patable unotarisa kuti is it up to date. Anditika wotaura zita rako votarisa, avapengi. Pamwe pacho vamagunda mamugando manzwa, pamwe pacho tofana kubvisa chema, kwete kuzoti mudeme ngatingorongekai. Mwari verugare vachikudzwa. Tine men's revival iri kuuya this week. Murume ari kuuya izvezvi anonzi overseer Nyeremuka, mududziri veshoko raMwari. Anodudzira shoko raMwari. Kana paine munhu ari kuda kukura, ari kuti mweya wangu unofanira kukura, usaruza. Kana uchiti ndiri kunyepa, chimbotsvaga paFacebook page pedu utarise pavakalida prayer manheru. Murume yeye anodudzira shoko raMwari. Kududzira shoko raMwari zvekuti vhesi raunoverenga mazuva ese, iye akakuverengera unoti nhai Mwari, pfungwa dzangu dzadziripi. That man can interpret the word of God. He has capacity to interpret. Wana munhu wanda appreciate ano, iye murume pakududzira shoko raMwari anondikunda. Kuvhura vhesi kudai anodudzira. Kududzira chaiko kutsanangura. Don't miss a day. Come hear him speaking. Pandiri kudaidza vashumiri, handisi kudaidza shamwari dzangu. Ndiri kudaidza vanhu vandinofunga kuti vanogona kusiya vatisimudza kubva patiri kuenda pa next level. Handizi rini alpha na omega wechiKristu. Ndiri mufundisi pakati pevamwe vafundisi vanogona kuuya neimwe dimension yakasiyana neyandinayo. Kutodaidzawo vamwe kuti tirege kuramba tichidya same dish, timbodyawo another dish. Ndosaka tavadaidza mududziri veshoko raMwari. He is a very good interpreter of the word of God. Akakudzidzisa unobatsirika. Uyai muzonzwa vachiparidza. I promise you, you will never regret one day. Yaunouya uchivanzwa vachiparidza. Munhu waMwari. Ndakavatenda, ndikavaona, ndikatenda mavari. Don't miss. Munogara yenyu pasi maimanja ndakutopedza. Zviziviso mogara pasi. Anditi Mwari vachitiitira zvakanaka. Men's fellowship yese sarai. Munhu wese anonzi baba ndichakukumbirai tigoonana. I was blessed with teen girls. We had a wonderful time. Hello. Wangani wenyu vanokaziya kasa. Hello. I don't know how to express my joy, but I love children. These guys are awesome.
I love them. I believe in them. I see God in them. Kana paine chinhu chandinofarira ikrui. This is our future. This is our tomorrow. This is our hope. This is our everything. Ipapo pane vakadzi chaivo pavana ivavo. Pane vakadzi chaivo vachati vakati hallelujah. Vamwe vachaita maprofessor, madoctors, engineers, evangelists, women of power. Usaita muroi wekutarisa mwana wako ona akakundikana. Itawo muprofita wekutarisa chavabva mudumbu mako. What this is real power. This is real blessing. This is real breakthrough. Wakatarisa mwana wako. Kune vanhu vanotarisira zvakanaka kuseri. Izvo zviri padhuze navo. Amen and amen. We had a wonderful time. As usual, we ate, but in midnight snake yedu must not be cooked from home. So we ate mommy's food. Then we also ate our midnight snake. And these guys, they don't mix, they eat their food. These guys, they give it justice, just like that. Next time we'll go from Friday to Square Saturday. Maneru ne boys chatanga Friday. Maneru Saturday to tamba bora, Sunday to yakunoko. Boys, teens. So we had a wonderful time. Much thanks to our leader, Sister Rumbi, who is steering the teenagers. Mwari vakuitire zvakanaka ndo vanga vari MC zvakare vezuva ranhasi pamwe chete nababa Nyamawe vanga vachititungamirira. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Okay, tingagara hedu pasi. Farirai mai mufundisi naye. Ngofarirai mai mufundisi nezita raJesu. Ngofarirai. Ene ndiri kutenda Mwari kuti havana kuziva kuti it was Women's Day yesterday, so I didn't buy a present. Mwari vakanaka. Vana baba vakati kunana ama happy Women's Day vangani vazhinji hatina kuzviziva. Or we knew, we pretended not to know. All right. Pakati pedu tina Minister Mohale from Soweto vanoimba. Is a worshipper. I'll work with him soon. Kanata kunamati. I'll give him vachibatsirwa ne present worship. Mwari vachititira zvakanaka. I'll ask you to come forward. Mbotarisa munhu ari padhuze nekuti zvakanaka kunamata Mwari. Zokorora kuti zvakatinakira kunamata Mwari. Mazuva ose. Amen and amen. Vaverengi veshoko ngativerengei. Father, you can come and interpret. Go get your mic. Come. She was one of them. We enjoyed. Guys, I wish one day before I go home to be with the Lord, mbaita church yema teenagers nema youth church. Maybe when I retire from active pastoring, nombaita children's ministry. Just to let, these guys are awesome. I have been promised cars. I've been promised. You guys, you have never promised me anything. These guys promised me cars. These guys promised good houses. These guys promised me holidays. But you guys are even stingy with promises. And pastor, you'll be eating nice food. When you grow up, you'll be eating just nice food. Chiverengerwe shoko ra Mwari. Chaverenga. Uye zvose zvamunoita mushoko kana mumabasa. Itai zvose muzita raJesu. Muchionga Mwari iwo Baba kubudikidza naye. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to him, the Father, through him. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I, your God, I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Naizvozvo usatya,
nekuti ndinewe, usavhunduka, nekuti ndini Mwari wako. Ndichakusimbisa uye ndichakubatsira. Ndichakutsigira neruoko rwangu rworudyi rwokururama. With good will, doing service as the Lord and not to man. Knowing that whatever good anyone does, he will receive the same from the Lord, whether he is a slave or free. Mushande nemwoyo wose, sokunge munoshandira Ishe, kwete munhu. Nokuti munoziva kuti Ishe achapa mubayiro mumwe nomumwe pane zvose zvakanaka zvaanoita, angava muranda kana akasununguka. All right, thank you for the reading the word. Yandiri kuda kufamba nayo, I didn't give them. Ephesians chapter number, Ephesians chapter number 2 verse 10. Isai pamadziro. I'll read it myself. For we are his handwork, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Version yandiri kuda iri kuti, for we are God's handwork, created in Christ Jesus to work, to do good works, which he prepared in advance for us to do. Nokuti tiri basa raMwari rakasikwa muna Kristu kuti tiite mabasa akanaka akagadzirwa naMwari kare kuti tiaite. I want to work on this. Mwari ngavatibatsire. May God help us. Pamazuva ako auri kurarama panyika. In the days we live on earth. Kuti uite zvakanaka. To do good. Mwari vachisika munhu. God creating man, vaida kuti aite zvakanaka. He wanted him to do good. Patinonamata Mwari, when we pray God, pamwe pacho tinokanganwa kuti takagadzirirwa kuita zvakanaka. Sometimes we forget that God created us to do good. Not to live like zviya zvekurarama usina direction. Kwete kurarama usina direction. Mwari vanoda kuti tiite zvakanaka. God wants us to do good. Mwari vakatarisira kuti tiite zvakanaka. God is looking for us to do good. Semunhu achibereka mwana wake, as a person bearing a child, ari kutarisira kuti aite zvakanaka. He is looking for him to do good. Mwari vachikutarisa, when God looks at you, vari kuda kuti uite zvakanaka. He wants you to do good. Mwari vanoda kuti udye God zvakanaka. wants you to eat nice. Mwari vanoda kuti urare He wants you to pakanaka. sleep in a good place. Mwari vanoda kuti utaure He wants you to zvakanaka. speak good. Mwari vanoda kuti udrive He mota wants you to drive a yakanaka. good car. Nekuti vari kuti ndakasika Because He's munhu saying, I created kuti man aite to do zvakanaka. good. Mabasa The andakamugadzirira works that I've prepared kuti for him aite to zvakanaka. do good. Kune munhu ari kundinzwa here? Is someone hearing me? Pese paunonzwa nzara nenyota Every time that you feel thirsty and hungry, for good things, zvinhu zvakanaka, uri kuzadzisa murayiro waMwari. you are fulfilling the command of God. Kune munhu anoda kuti anzwisise I want mamwe someone to understand kuti Mwari vanoda that zvakanaka God needs good things pamusoro peupenyu about hwako. your life. Nyika yakazouya ikaunza zvakashata. The world bring in bad things. Mwari vanoti vadzidzi, Jesu vachitaura When nevadzidzi, God was speaking to his vanoti disciples, mudyari akadyara mbeu he yakanaka. said a farmer saw a good seed, Vati manheru but in the evening, pakasviba, when it was dark, muvengi akauya akaisa an enemy sora come and put the weed pabasa rakanaka. in a good work. Kune munhu anoda kuti azive kuti pauri ipapo I want someone to know Mwari vanotarisira God zvakanaka. expects good things. Mazuva ako In ekurarama, the days of Mwari vanotarisira God zvakanaka. expects good things.
Hakuna marriage yakagadzirwa kuti murwe. There is no marriage that was designed for Pamuri you to fight. kutorwa vakaipa When you akaisa are mbeu fighting, yakaipa. Mwari vanoda kuti mudanane. God wants you to be Nekuti loving each other. pavakasika munhu Because when he created man, vakamugadzirira he zvakanaka. prepared good things. Zvinonzi asika nyika yese yapedza. When he created the world, Anoti it is good. akati zvakanaka. But also to let us make men When he said in ngatigadzire our munhu, image. akafanana Kune nesu. vanhu vakauya vakakuudza There are zvekunyepa. people who came and told Vane you vanhu lies. vakauya vakadyara mbeu There are people who yekunyepa. came and saw the Vakati bad wewe things haubate mari. and said you are not But going to be denga rich. rakatokugadzirira But the kubata heaven mari. has designed Maoko you to have ako money. akagadzirirwa Your kubata hands mari. are designed to hold Iwewe money. maoko Your ako hands akagadzirirwa are kudraivha mota. designed to drive a Nemuromo car. wako And your mouth wakagadzirirwa is kudya designed zvakanaka. to eat good things. Akakusika He created akakugadzirira you zvakanaka. to do good Usateerera nhema, listen to lies. usateerera Don't manyepo. listen to Wakagadzirirwa You are zvakanaka. designed for good. Vana vako vakauya children, zvakanaka. they came in a Vana good way. vako vanobudirira. Your children will prosper. Newe wacho unorarama And you are also going zvakanaka. to live good life. Hands, you are the handwork of God. Tiri basa ramaoko aMwari. Akakugadzirira He zvakanaka. prepared you good things. Wakaipa anonyepa. And the devil is Anogara a achitaura liar. kuti hauite He always zvakanaka. says you never Eji do yako good. At your haucharooreki. age, you're not But going to be Mwari married. vachigadzira But God munhu. designing man. Havana He chakaipa never chavanoda. designed anything bad. Activate your faith. Mutsa kutenda kwako. Kuzive kuti Mwari anotoda zvakanaka. And know that God did good things. Munoziva kuti pane chandinofarira pana Abraham. There is one thing that I like about Anoti, "Enda Abraham. kunyika yandichakuratidza." He said, go to the world I show Isina you. zita. That no one knows it. Isingazikanwi. That no one Kureva knows it. kuti kana ukafunga That means if you think mupfungwa dzako in your mind, ezvi zvawafunga zvakanaka, as long as Mwari what you think is nice, vanozvizadzisa. God will fulfill it. Dambudziko kusafunga, The problem is not dambudziko thinking. kusatenda, The problem is not dambudziko having kutendera mafalse The problem accusations. is focusing on false accusations. Ndizvo zvakagara kudai vanhu vanotaura. When we see people who Haugoni talk, kutenga imba, you cannot buy a car. haugoni kurarama You zvakanaka. cannot live good lives. Vamwe venyu muri kutya kuti ndicharamba. Others, you are afraid of Vamwe venyu getting. muri kutya kuti ndichaisa miscarriage. You are afraid Vamwe of venyu getting muri kutya miscarriage. kuti mwana haaroreki. You are afraid of Izvozvo ndo of your child zvatendera not getting Satani married. kugara mupfungwa That's dzako. what Kana the devil uine wants mwana to wako know. iwewe, If you have a child, mangwanani anobvumirana this neni morning kuti agree Mwari with me vakamusika that zvakanaka God designed you uye that way. anobudirira And you also nekuti ndiri succeed. basa rekubata I'm God kwemaoko who sent aMwari. Ndoda kuti pasi pamwedzi yasara iyi I want in these remaining months umboita an act of faith kuti umbovane kumwe kuti Mwari kutenda vakati zvakanaka kumba kwangu, that God will Mwari do good things in ngazviuye your kumba life. kwangu, Those good Mwari things will vakati come in your ndinogara house. zvakanaka, You will live ngazviuye life. kumba kwangu. These things should come into Nditendere your house. kuprofita upenyu hwako. I want to Nditi prophesy kana in your usina life. mota uchaita mota, You are going to kana buy a usina car. imba uchaita If you don't imba. have a house, Why? you're going to buy a house. Mwari anoda munhu Because ende God loves akakusika men. And he achiziva kuti created zvinoita you, knowing that it's mazuva ako possible asara in these panyika. remaining days of your life. Pamazuva ako epanyika In the days of your life, ziva kuti Mwari anoita zvinhu. know that God does things. Munoziva kuti vanhu vazhinji vakabatirira pamazwi ekunyepa. Do you know that people have held on to Vakabatirira lies? pamanegative reports. Kune zvimwe zvinhu zviri negative. Ndakaenda kumusha kwedu kwandakaberekwa. He went to his house, to his Kwaive home. nezvivana zvakafoira form There were people that has failed school. vanga vakafoira 4 vana. 4 of them had failed. Vamwe vakanzi uye akanzi ihure, uye The other akanzi one said, imbavha, no, this one is a uye akanzi prostitute. anoputa This one is focha, uye is akanzi a thief. hateereri. This one is a But smoker. pandakavereka Ephesians 2:10 But when I read this chapter, ndakati ibasa rekubata I said this is the hand of God. Fundisi, let's give it a try. But Tione ngati kuti mbozviedzai. pane chinobuda here apa. Do you think anything can come out? Ndikatanga kubvunza Then I vanhu. started asking people, Vanhu vakatanga and the kundibatsira. people started Umwe wacho helping me. akandibatsira ndigogo The Shakata. other one is Gogo Shakata Vakataura who helped me. nemuroora wavo. They say- Vana vakaenda kupoli. Then people goes to Poly, to the college. Kumutare
Poli. Mutare Izvi vanhu Polytechnic. vakataura kuti hanzi hakuna mabasa attachment aibhadharwi. They said attachment is not Vari paying. kuvana ngavagare kana vashandire mahara. The children should not work for Taura nothing. nyaya navamagunda. I was talking to Bamagunda, Vakati mirai ndimbobvunza bvunza. and he said, let Izvozvi me ask a vese question. vakasaina makontrakt. That everyone has signed the contract. Vari kupiwa $200 pamwedzi. They are getting $200 US a month. Iwewe wako akaita sei mwana uyu? How about yours? Bvunzawo zvakanaka. If you ask Mwana him nice wako things, usaburamwa. Ibasa rekubata It kwa is Mwari. God's Anogona hands. kurarama. He can live. Anogona kubata mari. He can have Anogona money. kutoenda He kubasa. can go to work. Pakati pacho pane wamukoma wangu. And in their midst, there is also my brother's Musikana son. ndewamukoma. Baba vacho havasati vambotambira iyoyo. The father has never earned But that mwana money. patakaona chakanaka. But we saw Tikati something good in the denga child. rakarira. And I said, the heavens is faithful. Anondiri kuti kudii. Iwewe uri basa rekubata kwa Mwari. You are the hands, Pauri you pane are the chika hands craftsmanship. chakanaka. There's Maoko something ako good that aya can come out anobata of mari. you. Your hands Iwewe can unogona have kurara muhotera. You can Iwe sleep in a unogona hotel. kuenda kuEurope You can go to Europe with the ingotenda aeroplane. kuti Mwari Agree vane that chimwe God chinhu has something chavanogona that he can kuita do pamusoro peupenyu in my hwavo. life. Handina basa unaye I rent. don't care, you But don't have ndiri the kuti rent. tenda muna But I Mwari said, uyu. believe in Ari God. kuti He pandakakusika can say, when I created you, ndakakusika nemufananidzo I created you in my wangu. image. Kumberi kwauri Where you kuenda are going, ndakakugadzira I have prepared you zvakanaka. good things. Even mwana wako achiputa mbanje. Even when your child is smoking Chimbokutarisa dagga, munzvimbo dzemweya. just look in the Utange spiritual kutaura kuti corridors denga rine zvarinoita and apa. start to say, Mwari God vane can do something. zvavanoita apa. God can do something. Pane munhu anoda kuti atange kungonzwa so. I need someone to start feeling. Act of faith kungotanga kuona mota so. In your faith, start to see a car. Imba so. Start to see a house. Pasina hapo chiripo. Without nothing. Chingotenda Ephesians And- 2:10. And having faith in the visions. That when I created Ndakagadzira you, zvakanaka I created kumberi. good things. Pandakakusika. When I created you, ndakagadzira I created zvakanaka good kumberi. things. Pandakakusika. When I created you, ramangwana ndanga ndaribata kare. Ramangwana ndanga ndarigadzira. I created your future. Kune mumwe munhu wandiri kunzwa achiresista so. And I can feel someone Vanhu resisting. vazhinji A lot of vanoda people, kuti tidzinge mweya yetsvina. they want us to chase But evil Mwari haana spirits. kukugadzirira But kudzinga God mweya has not yetsvina. prepared you Mwari to chase to be chased evil akakugadzirira spirits. kudya zvakanaka. God has prepared you to eat Mwari nice things. akakugadzirira God has kurara prepared you to zvakanaka. sleep in a nice Mwari place. God akakugadzirira has prepared mazuva akanaka. good days. Simudza kutenda kwako. Raise your faith Umboti Mwari wekudenga ndoda rimwe and zuva. say to God, I need another day. Randichabvunza mubvunzo. That I'll ask a question. Mari iyi ndeyangu here Is Mwari. this money mine? Mota iyi ndeyangu Is this here my Mwari. car? Murume uyu Is ndewangu this here my Mwari. husband? Mwana uyu Is ndewangu this my here child? Mwari. Hembe idzi ndedzangu Is here this Mwari. my clothes? Denga rakatendeka. The heavens are Mazuva faithful. epanyika. days of our Ngazare lives mufaro. Should full of. Do you know kuti our mind space Munoziva here kuti zviri mupfungwa dzedu yakaoccupywa nekuti if zvakazadzwa nekuti kana. izvozvi so unoti kana murume wangu akazoita mari, If my husband has kana money, ndikazoita mari, if I have money, kana ndikazowana basa. if I will get a job, But denga harina kuti kana. but the heavens even say if. Ndakatogadzira. It says I It's have not if, prepared. it's a certainty. Denga rakatogadzira. The heavens is prepared. Ndinomuka ndichinwamata mumabedrooms evana. I wake up praying in the children's bedrooms. Kudhara ndaipinda 3. Before I used to go into 3 bedrooms. Now it's 2 boys. Vakasaita agreement to share a room. Now the boys have agreed to share a room. Kuti vano share a room. Unoza ndichipindamo ndichiona vakarara. You see, when I get in their rooms and see them sleeping, Ndine ndiri papi. when they marry, I'm well, already expecting their marriages. I'm ndasingatarisiri already michato yavo. expecting their money. Ndiri kutarisira mari Why? dzavo. It's not if Nokuti- the Lord promised. Nokuti Mwari vakavimbisa. Ndakagadzira. Kuti Mwari vaka- Ndakagadzira I have zvakanaka. prepared good Kumberi. things. The Bible says the confidence that we have Shoko raMwari rinoti kutenda kwatinako ndekwekuti akabata basa akapedza. is that he has already prepared the work. So many people are doubting. Vazhinji vanokukadzika. Vari kutya.
They are afraid ramangwana richazovei. about their future. Kune vanotenda To those who have faith, vanofanira kungoziva kuti akatogadzira. they must know that he is prepared. Uya ndinombofunga kuti Sometimes last week zvainzi 15 years back they were saying 15 years back, sutu yandakapfeka iyi, the suit that he's wearing, it's more expensive than the rent and the food that I was spending per month. inodhura kudarika rent Asi yavaibhadhara. hapana musi wandakambozvifunga But I never thought kuti of that, ndichazogonawo kupinda muWoolworths. that I will be able to get into Taitenga Woolworths. nyama yedu. You used to buy our meat Buchari muJoburg rinonzi chii? in this butcher in Joburg. MTN Buchari. Kune vakambopfuurawo nepo. Amen. Wangani vanoziva MTN Buchari ndini ndega. Ndokwataiti kana tatambira tomhanya ikoko. Tiri kuendako. Muchiri kuendako kudai. Unochataiti katambira tomhanya kuMTN Buchari. Kune futi chimwe chishopu chiri There is munzira. also another shop chainzi chi? in Jumbo. Main Reef. That one. Wangani Jumbo. vanochiziva. Tonoshopa ikoko. Vana Woolworths nana food lovers These nana Woolworths checkers stores, food angari lovers and mashopu checkers, evamwe. there were other But stores. mabve aya akashata aya mabve aya akashata. When these needs Rimwe work, zuva unomuka uri mucheckers. one day you will Rimwe have to zuva be checkers. unomuka uri One day muWoolworths. you will Rimwe wake up to zuva Woolworths. unomuka One day you will uchishandisa wake up. checkers ichiuya padho. Using Chimbotenda checkers kuti app. Mwari vakandigadzirira zvakanaka. God has prepared good Chimbotenda things. kuti Mwari vane zvakanaka pamusoro Have pa. faith that God has good things upon your life. Kuno munhu ari kutonzwa kutukwa. Someone is feeling cursed. I'm giving a testimony of where I came from. Ndine mumwe musangano wakamboenda maimufundisi. There is another conference where my Mfundis went. Vachitenga kachubhu keColgate muchakazva. And he was Kanotengeswa pagaraji he was saying he was used to Tisina Colgate. buy a very small Colgate. Ukaona mahobi ediro totai. Ziva kuti mubvumbi wabvira kare. If you see Denga Mahobi harirambi Atota, rakanyarara kune vanonamata. Denga harirambi the rakanyarara kune heavens will never be vanonamata. quiet to those who pray. Chimbotarisa mudenga kuti Mwari vakandigadzirira zvakanaka. Look unto the heavens and Chimbogadzira say, kuti God has zvese prepared good things. zvakanaka. And say Mwari everything good. God vakandigadzirira. has prepared for Kumbova me. neassurance naMwari. Uve nekutenda muna Mwari. Kuti umwe munhu ano. Mwari pane umwe munhu wandakamboti akambondiprofita rimwe Someone gore. prophesied me Akanditi baba. and said, Father, Ndikati what? and ndakati, chi? Zvikanzi ndiri kuona munhu mukuru pamuri. And he said, I see a big man in you. And you know what I was doing then? Unoziva ndaitei? Ndandisiri baba. I wasn't a father then. Kwayanga iri nhamo yairatidza makore akawanda. It was because of poverty that showed me that makes me to Ndaita look old. mapeace job ekuchera mafoundations. I used to have Mugwadza peace jobs extension. to make a trench for foundations. Ndapedza A level. After A level, Ndichitenda muna Mwari. believing in this God, Ndaichera mafoundation. I used to make foundations. Administrator weAFM pakuwadzana extension. The administrator of AFM in Kwazana Extension, Ainzi Elder Magwaza. he was Elder Magwaza. Ndikaenda nechegumi changu. I went with my tithe, Zvikanzi aiwa endesai kuoffering. and he said, no, put it in the offering Receipt book basket. inopera. Because it's too small to receive Tiri it. queue so. We're a queue. Chibuda pane vanhu uchidzokera unogara pasi. Vamwe vachinyorerwa Coming out of the marisisa. crowd, going back to sit down. After service. Service yapera. Ndikati elder. Ndikati, mukuru, How much is it enough to write a receipt? inotora mari kuti inyorwe mari Ndikatiwa receipt. figure, I can't remember it. The Zimbabwean money has changed over and over and over. Pane figure yavakapiwa. Then ndikatanga kuseva mari yangu. I started to saving my money Kusvika yasvika panonyoreka receipt. until it's receivable. Andaubuda church. I did not go out of But the church. ndinofara nechinhu chimwe But I'm chete. glad of one thing. Ndikabvisa izvezvi. When I type now, Administrator anozviziva kuti pane chimwe chinhu chinogadzirisa. administrator Because knew that inotenda. something can be Iwe, fixed. do not despise my principles aMwari. Usashore Do maprinciple them aMwari. even if it's embarrassing. Hazvina basa kuti zvinoshoreka. Akati zviitwe akatendeka. The one who said Akati must be zviitwe done is anoziva. faithful, Denga and he kana knows. vati ita so. The God Chimira says do pariri this. nekuti rine nguva yekuzadzisa. Because you have time to fulfill it.
vanyamunga ingoti kwanyana Baba Nyambuga, can you please stand up? ndiye umwe murume aikubhadhara chegumi chisinganyoreki muri He's one of the people that used to pay the tithe which is unreceittable. chegumi chake His tithe, it was very small chachiri chidiki. izvozvi ndo yaofaring yai Now he's offering. maprinciples amwari kana vangoti uchadya zvakakora zvenyika havakanganwi havarasike God does not havanonoki forget his iwewe munhu uri principles. kunditarisa nhasi You uri who kunzwa is watching vhangeri me, denga rine chekuita newe God have kana got uri something kunzwa to do with meseji you. If you are denga reading rine this chekuita newe the heavens mwari have got something to do with havakutenderi you. kufa usati waona God will never chakanaka allow you to mwari die before you havakutenderi could kuenda usati waona God will mazuva never allow you to akanaka go nekuti before you see good days. vakakugadzira kuti Because he uone prepares mazuva to see akanaka good days. ndaitaura nechimuzukuru changu I was talking to my mzukuru. he said to me Akati kwandiri, "Sekuru," ndikati yes kanzi itori shuwa here kuti ndichatambira 200 is it true that I'm going to earn 200? andikati hauna kusaina here And they said, didn't you sign? and I signed but And he said, no, I didn't sign. kwanda ndiri kutaipiwa ma$10 must Then where I used to be, we used to earn kuno $10. munhu anofanira kumborara rimwe zuva so mwari Someone vakuitira should sleep zvakanaka this other night, uchizvibvunza kuti is it truly asking me yourself, kuti mwari ndini here? ngaambokupa zuva rekuti God munotarisana should kuti give is you it a really day. us Rokubvunza kuti tisu here zveshuwa. mumwe munhu munotori pese patinotaura zveshoko ramwari Every time we speak about the word of God, chekuita nekubudirira with everything to do with Doubt prosperity, yourself. Because Satan akarecord the wrong things in you. nokuti Satan akaisa zvinhu pfungwa dzako zviri negative. Munhu ndikuti ndikatarisa so ndoti denga ngari kurangarire mani. When I look to other people, I would just feel like, may God show you his faithfulness. Kungoratidzwa kuti God is Just to good be shown and that God he is can good. do it. Uye Mwari vanozviita. Chinorwadza Mwari havana evidence. Ndatotaura so ndatopedza. The painful thing It's is up that to you. Mwari havana evidence. Kuzvitenda kana kusazvitenda. You believe it or not. Vazhinji vedu tine vana vatinavo. Most of us have got kids. But do you know what God can do with you? Unoziva here zvinogoita Mwari nevana Do you vako? know how God can take care of children? Unoziva here kuti Mwari God angona can do anything. Mwari angona kuita zvero zvavanenge vaita nevana But vako. umwe munhu autofunga kuti kwakazotsiwa nemota. But someone says, how about if the car hits my child? Munotaura kuti the world is full of negativity. That we have lost in trust in God. We have lost our trust in God. Tarasa kutenda kwedu muna We are Mwari. now recording things that affect our faith. Takuisa zvinhu zvedu, takuisa mupfungwa zvinhu zvinoisa kutya mupfungwa dzedu. Can I tell someone? Ndiudze mumwe munhu. Activate your faith. Tumutsa kutenda kwako. Activate your faith. Mutsa kutenda And kwako. say it's going to happen to me. Uti zvichaitika kwandiri. Ingo activate faith. Iwe Uti mutsa- zvichaita kwandiri. Uti no, it will happen to me. You know why faith is difficult to raise? Munoziva here kuti kutenda kunonetsa sei kusimudza. Facts ari panyika The facts which are on this world are fighting your faith. anorwisana nokutenda kwako. Facts versus faith. Mafacts anopikisana nekutenda nekutenda. unotsara pane pamwe pokuti ukabuda muno muservice Sometimes when you go out of this service uchifunga kuti mufundisi wangu achiti zvakanaka zvinouya kwandiri and you thought pastor was saying every good thing is coming to my way, wobva waona kuti hauna chekudya and you see that you don't have food in the house, wobva wanzwa mufundisi wachiti ucharoorwa and you hear the pastor saying you are getting married, wobva waona kuti boyfriend yacho hauna and you realize that you don't have a boyfriend. kana uchitobuda munomu Going out from this wotoona place, kuti yawanga wachidanana naye ine munhu wayo unoziva zvinoita Mwari. you know what God can do? When Elijah prayed, Elijah pakanamata, akati moto ngaubve kudenga he said the fire should come from the heaven upise chibayiro and consume the sacrifice, ukachipisa and it consumed it. but yanguva yekunaya kwemvura But when it comes the raining time,
muranda anoenda 7 times The servant went 7 times kusina mvura iri kuuya. without any rain coming. Zvazvinoreva ndezvekuti What it means is unogona kuona simba raMwari you can kuservice. see the power of God in the service. But waenda paground But when you go on the ground, wobva warishaya. you see nothing. Simba raMwari rakaoneka paMount Carmel. The power of God was seen in Mount Carmel. Mwari vachiburutsa moto. When God brought the fire down Mwari vachitendera vaprofita vaBhaari and kufa. allowing the Baal prophets to die, But yanguva yemvura. but when it comes raining time, Because kufa kwevanhu kwavaprofita vaBhaari because the death of the prophets of Baal, and coming down of the fire nokudzika kwemoto kwaisaadresa dambudziko revanhu. was not addressing people's problems Because panga pachine nzara. because there was hunger. The ground was dry. Kwakanga kaoma. But chaiadresa dambudziko revanhu But zvaigona what would address people's problems kunaya kwemvura. is the rain. Ndopari kunzi naElijah enda unotarisa kugungwa. That's when Elijah is saying, go and look at the sea. Zvonzi hakuna. Then he said, no, there is nothing. Dzokera Go back. hakuna. There is nothing. Dzokera Go back. hakuna. There is nothing. Dzokera Go back. hakuna. Nothing. Dzokera Go back. hakuna. Nothing. Dzokera Go back. hakuna. There is nothing. On the 7th time Panguva yechi-7, zvikanzi ndiri kuona he kachanza. said, I can see A a small. small cloud. Zvikanzi ngatichienda imvura yakuna. Then he said, let's go Pamwe because the pacho rain is coming. vanhu vazhinji tiri kuti kana Mwari akutikomborera Sometimes when God is blessing us, ngaauye nemurwi wema-US dollars. we expect money. Ngaauye nemamiriyoni. We expect millions. But paZerefath But on Zarephath, zvakanzi mafuta aya he said, this oil neupfu and this millimil, hauwandi hauperi. it is not going to be added, it is not going to be finished. Hanzi haudi hausi kuwanda It is not uye going to be hausi kudi added. hausi kupera It is also not kusvika going to mvura be yadii finished yanaya. until the rain comes. Kune vamwe vanhu vari muno There are people who are here. unobhajeta mari yako You can budget your money. bhajeta mari yako kunge mudzimu because mudzimu Budget your money haupekaviri. like Mudzimu. Because haupekaviri. Unoti pane pamwe pacho pandakamboti kuna maimufundisi I once said to Mamfundis, iwe hanzi muda kutenga ichi tozochikwanisa here. then he said, you want to buy this? We will be able to pay for I it. asked the ndikati whatever we have did we afford? Kuti zvese zvatinoda tinozvi-afford. Iyezvizvi kune munhu ari kugara mumukuku. There is someone who is living in a shack. Handisi kukudiscourage. I'm not discouraging you, But haugoni kuona Mwari urimo. but you cannot see God in that shack. Because patiri kutokumbira yerendi. Because when we are asking for money for Vatuma rent, verendi vakupa vanhu mari. the angels of rent coming to give people money, Vachakupa yemumukuku they nokuti will ndo give pane you to kutenda pay kwako. for the shack because that's where your faith is. Ari kuda kubhadhara mota 27,000. The one who wants to pay for the car, 27,000, Nemba yake 40,000. and the house, 47,000. Achangopiwa inokwana mota. Is going to be neinokwana given imba. what is Iwe equal uchapiwa to inokwana his needs. mukuku nemakanda You're euku. also Because going to that's what you want to given buy. what you are able to be paid for, to pay for. Chimboti Mwari ndatsvaga pe4,000 Thank God. ndigodzingwa ndiripo I ndoti looked for a place uchipinda for moti Mwari 4,000. ngatopinda mumba muno sezvamakaita kuna Abrahamu Like you kuti did to enda Abraham. ndichakuratidza That kupinda God I will show ndapinda you. asi mari handina chiona iye kutamba uone kuti denga rinonyarara here unoona kuti if panopera the mwedzi heavens mari will keep iyoyo quiet. unenge uinayo but wakaomera kutenda muna Mwari saka zvisi kuita. Your faith is stinged. You have got stinged faith. Unoziva rimwe zuva ndakapinda muEdgars. Mumwe musi ndakapinda muEdgars. One day I went in Edgar's shop. Nyaya yemaMothers Day It was on this issue of Mother's Day. nemaWomen's Day yatitambudza sana And baba. you know these issues. You know about it. I was shocked Ndakashamisika. ndichiona sketi yakanzi 255. Seeing a skirt costing that much. 255 sketi yakanaka. This skirt is beautiful. Vandazoenda paTemu nepaShein. Then I went to these shops. Online shops Temu and Shein. Ndikaona kuti sketi imwe yepaTemu yaitoita 400. And I realized that,
The amount was even double. Handisi Tem, handisi kudhauta Shane. I'm not But doubting pamwe pacho chiri any shop. kutitadzisa kutenda. But other things that are failing Hatisi us kutenda is muna faith. Mwari. We are not having We are faith in living God. on facts. We are not living on faith. Pane mazuva unofana kurarama mukutenda. There are Kwete days that you mazuva should live unofana kurarama in mufaith. faith, But and there are days that you should faith live in faith. keeps you constant. Faith takes you far. Kutenda If you want kunokuisa to go kure. far, you go with faith. Kana uchida If kwenda you want to kure, remain unaenda where you are, you nokutenda. remain by facts. Kana uchida kuti urambe uri pauri, unoramba nokuda kwemafacts. Ini ndinofarira kuita munamato wekuti Mwari, mari zvandinazvo I love- nemari yandinayo hazvienderani. I love praying the prayer to say, God, what I have and the man that I have is not Chiitai equivalent. munana. Make a miracle. Muzina ndiri kuKlufendale. The other day, I was in this place that he just said. Klufendale prayer and nature. Pray Klufendale nature reserve. Vanoiziva. Say that one you know. Ende pamba pedu At our house, opposite pakatarisana, nesu. Opposite our house. pakatarisana nesu. Ndati kuna mai mufundisi. I said to Mamfundis, Buy the car of, I want to buy you the car of your choice. toda kutengera mota yamoda mama. Unofarisa ukabikirwa zvinonaka ungotaura zvese zvese. Sometimes when they cook nice food, you say speak everything. anyhow. Vana amai mukabika zvakanaka timi rotaura zvese zvese. You know, sometimes, mom, when you speak nice, hey, pana baba vanopesera vangopotomoka. Apa vaidriva mota around 400. He was driving a car that cost 400. So I thought vachaenda pa6. I thought he was going to and munhu ari upgrade. kuupgrade haasi kudhabhura. Ndakazongonzwa wauya naShannon achiti we saw a car outside there. Then he said, no, taona mota kunzoko. Oh. Then I said, Can you come and see? Vakati, no, munogona kuva muchiona. Ndichingonoiti Pandakaiona ndakabva ndati, eish, tenderera asi ndavimbisa. but I've promised. That GLC that crashed in an The car accident. that she's driving now, No, it crashed in an accident. So to me, it's gone. So tasvika paya tiri kunotarisa price 1.2. when we went there, Tsano vakagara pasi vari muKlufendale vakati Mwari ndavimbisa. then I sat Ndikatanga down and kunyepa said, kumba God, kokuchurch Mwari. If I lie at home, what about church? Charity begins at home. zvinokuchechi ndonoti chii kana ndanyepa. I started to pray. Ndakatanga kunamata. I walked 10 kilometers praying one prayer. Ndakafamba makilomita anokwana kuita 10 ndichingonamata namato mwe chete. I don't know what happened. Handizivi kuti zvakambofamba sei. I got an offer for 3 months. Ndakaona offer yema 3 months mitatu to service another project in Polokwane. kuti ndiservise The project salary kuPolokwane. was good enough to qualify for the car. And we bought the car. And the contract ended immediately after the car came home. Contract yakabva yapera ndapedza kubhadhara But mota. the mortgage is still continuing. Asi zviri kungoendera mberi. If you want to trust God, Kada kutenda Mwari, allow Him to take you there mubvumire kuti and see akuise if He can musoro. take you down. Uone Mwari kuti achakuisa here akasiyana pasi. nevanhu. Mwari ana- Vakakukwidza vatokukwidza. God is not like men. Vakakuqualifya When He qualifies you, He qualifies you. Havarivhesi. You never reverse. Pamamwedzi yasara In yegore. these remaining months of the Ndinoti munhu year, amboita chimwe chinhu nekutenda. I want someone to do Kwete kuita chinhu something nekuti of faith. unochiafoda. Not Chimboita chimwe because you chinhu afford, nekutenda. but Why because do we of faith. not want to test this God we worship? Noda kuti umbozama Mwari ava. Kuti if you say this, Kuti Mwari kana mukati let me zvakati, try it. regai ndimbozvizama. I've been a pastor at this assembly Ndandiri mufundisi pachechi ino since 2016. kubva muna 2016. I have a diary of everyone who bought a house under me. Ndine diary remunhu wese akatenga imba pasi pangu. Ndaigara ndichiparidza kuti tenga imba yako, tenga mota yako, ndiani asingazvizivi. I was always preaching this message. So I was checking the diary that we have bought since I became a pastor in this assembly. Ndanicheka diary We rangu have bought about 237 houses. kuti pane vanhu vakatenga dzimba Including 237. varipo nevakaenda. But of those 237, I've never had anyone yakaripossessed. Pane 237 idzodzo hapana kana imwe chete yakatorwa. What I can't count, I lost count unless I have a diary.
moti hayi hatichatoverengi kunze kunge ndatoona dhayari rangu. But iwe ndopaunonga uchigara uri mumba mako. But when you sit in your Hachisi house kutengeka. and say, no, it's Ko ikatorwa. unaffordable. How Iwe about if they ukatenga deposit? mota. When you buy a ikatorwa. car and they repossess Wambouya it, nayo pachechi. Zvatonyorwa makoronike kuti wadhiraivha even yazotorwa. Iwe urumbo ngaimbotorwa ndamboita than kugara ndisina. they rather repossess it. Mazuva iwayo. In those days, Unoziva kuti ndine one of my relatives akamboenda kuAmerica. ndine umwe relative who went to America. Anongoti passport yangu iyi ndakamboenda kuAmerica. Makakusvika. Ukangodada zoti I was in America. Iwo yatozoti zveshuwa kuAmerica anga ariko. Ukangodai iwo wakamboenda kuUK here. Have you ever been there? Iwo wakamboenda kuAmerica. Have you been at Ukataura America? nyaya vati kustates zviriko. Iwo kana usina kumbokuenda unoti kangotaura nyaya vati nekustates zviriko. Because passport yake iri kutaura kuti akaenda kustates. Because the passport even ukati hana chinhu but If you kustates say akaenda iwawo nothing has munhu been mwari there. ngavambokukomborera unzi wanga uine mari May ehe God ndakatomboita bless you and say you want ndikanakirwa his mazuva money. iwayo You once enjoyed. zvino unenge uchiti ko iwe guys I want to be honest with you kumboita zuva 1 unonga nemota yako wakaisa maearphones uchidaiwo mutraffic even ikatorwa mangwana ndatombodhiraivhawo mumakoronike zvatonyorwa munzira dzekurarama zvanyorwa let's try this God and hear what he says zvinoita najesu. It's possible with God. Mwanzi kuti kaenda kuholiday tikashaya chekudya. If you go to holiday and find nothing to hatitadzi eat, kutumira mapicture takaisa makumbo mubeach tirimo mumvura toisa tadya here kana hatina We but can tiriko send pictures mwari while we are vekudenga playing the ngaakugonere umboita zvimwe zvinhu gore May rino God enable you to do nekutenda something by chimboita faith. something nekutenda. Do something by faith. Kunomwe munhu ati ko zvikazopera Someone says, oh, but if it ends, he planned good for me. akandirongera zvakanaka. Unoziva kuti ndakauya ndisina permit. Do you know that I came here without a permit? Vangani venyu vakabuda nemurwisi vari muno. How many of you Usasimudza come hako through maoko, but vangani venyu Limpopo? vakapinda nemvura. How many of you But poloni came through inonaka chete whether Limpopo? wauya nendege kana wauya nebhazi kana wauya nepasi pebridge kana taakudya poloni tese tichanakirwa. Mwari verugare ngaakugonere umboitirwa zvakanaka naMwari God- whether zvinorasta kana hazvilasti No matter mazuva how acho long it iwayo. takes. Kana taapa bribe youth apa hatibvunzi kuti wakauya sei. Tese tiri kudya. When we are praying there, we will never ask you how we came here. We are all eating. Noza ndichiri mutende mudiki. When I had small faith, Ndaifunga kuti vanhu vakatizira havana kuroorwa. I thought the ones that Vandakatozoona did kuti not vamwe get vari married kuenjoya in the marriage proper way. vakatizira mukumbo. Uchitonyetsa kuti munhu agere zvakanaka. Kuna vamwe ari munhu akaperekedzwa nemosikito but marriage iri kufaya ari kunyatsonzwa kunakirwa ari mumarriage zvinhu zvichiri zvichifaya. Others were not properly married, but they are happy. Wapinda marriage vakazogadzirisa vakati Mwari ndakatadza And they but corrected ndapinda while they ndibatsirei sleep. ndigaremo. And say, God, please help me so that I can do right things. Uye akatizira iwe zviri kutofaya. Vamwe It's vatone vana working. 6 arimo. They have Vana 6 vacho children. vachikomborereka vachiropafadzika And the vachikura. children are getting blessed. Chakaipa kuzokanganwa kutendeuka. Gadzirisa nyaya dzako upfuurire mberi udi uende. What is wrong? Vhesi iri harina kunzi vatsvene. Rangonzi vese munhu akasikwa naMwari. Munhu wese akasikwa nani? Everyone God created. Pane yandaverengesa idzokorore Ephesians ina 7 and 8 kanda pamudhuri. Pane panoda kuratidza mumwe munhu. Media mukai. Unoita kune vamwe vanhu vari muno kuti hapana chakanaka chaunofunga nezvacho. There are You people who are never always think thinking, good about umwe munhu themselves. anokutaura kuti he baba vangu namai vangu vasina kuroorana zvine basa rii. My Why mother don't and father were you not in which way? never get married. Hazvina nebasa rese It doesn't zvokomborerwa matter. naJehovha tiende kumberi. Ropafadzwa naShe tiende Get kumberi. blessed. Dzika futi. Up. Knowing that whatever good anyone does, he will receive the same from the Lord,
whether he is a slave or free. Kana Bible rako highlighter. Hanzi na Mwari. Kana ukaziwa kuti uri chisikwa chavo. If you know that you are God's creation, Ukaita zvakanaka. too good. Your current status yaunozikanwa nayo haikutadzise kukomborerwa. Hazvina basa uri mvana, hazvina basa uri kurwara, hazvina basa wakaba, hazvina basa pane pauri kupfuura napo, hazvina basa vakakanganisa. Kana ukaita zvakanaka, denga rinouya rakakukuchira makomborero. Your blessings. Mufundisi muri kuti chii? Pastor, what are you Ndiri saying? kuti moyo wako I'm saying mangwanani your heart ano this morning. ukatanga kugamuchira zvedenga, condition yako haizvirambidze nekuti moyo Because the wagamuchira. heart have received. Hanzi neither slave Hazvina basa or kuranda. free. Kana Because twakasununguka. pandichapedza kakuparidza When we finish preaching, ndichitidenga rakakugadzirira and say zvakanaka, God has prepared good Satani things. achakurangaridzaka The kuti devil will murume remind waugere you naye that your vakamutorera munhu, husband, but ndakamutorera 5 years hazvichagadziriki. but I've been with this man for 5 years. You can never undo it. Mutoseka kuna vamwe vakagara nevasiri vavo. You are laughing. Muno muSouth There are Africa people rendi that yakanetsa are kubhadhara. people that- Brother vaigara panext vachigara. Vamwe vakaroorana muno vakaroorana kuda kusevha rendi. Vana vakatozozvarwa but zvatoita. Ndakabvunza vamwe ndikati, ko makatanga sei? I asked someone, how did you get married? Zvikanzi ivo vaisanetseka nekubhadhara rendi. No, he had no problem paying rent. Ini ndaisanetseka nekubika. I was not having a problem in cooking. Ndikati ndochibika vachibhadhara Then rendi. I said, let me cook while you pay rent. Ndopatakatangira. Then that's where we But started. yatova mhuri. But now it's a family. Ehe, vanokwana futi apo, whether free or of slave, ngavaite also qualify zvakanaka there. vakomborerwe naMwari. Let them do good. Iwe pane pamwe pacho pekuti ukada kuedza kugadzirisa zvavakatadza ka, Sometimes when you try to fix your problems, ngatitangirei it's patiri, Let's start from tiite where we are zvakanaka and do kubva good nhasi, from tiende today. kumberi. Go forward. Zvandakatadza ndoti Whatever we do bad, let's forget about it. kureti kana wakatora murume munhu saudodi, If you took someone's husband, then wane vana vaviri, you now have two children. chitongogara. You just stay. Vazhinji venyu mimi muri munomu. Most of us, Makazotenga dzimba. when you Makauya buy- mune mapemiti, handi makauya muri zvidhura. Most of us, you bought Saka house, but you motereta come without totende permits. ukati tange tatora mapasipoti todzosera dzimba kukanzuru tozouyazve totenga. Ongo. Kuno umwe munhu ari illegal immigrant usina passport. Someone is illegal. Uri kuZimbabwe Yes, you are in Zimbabwe, Passport according yako to your yekuti uri kuchitumbuka. status. But chitongodya poloni ndo But zviripo. eat polon, Nekuti that's how it is. Unoita kuti kuno munhu anogara akazvisa munhu, handina chakati. Someone Eh, ever handina be- chakati. Handina chakati. Someone handina be forever chakati. regretting, I don't have this and that. Ngatitangire kuita zvakanaka patiri. Let's start to Whatever I do can good do from good, where we are. I can do good. Even if I'm a slave, Chero I ndiri can muranda, do ndogona good. kuita God will zvakanaka. remember me Mwari in my vanondirangarira slavery. Because uranda he- hwangu. even ukasuwa uchachinjei. Even when you get sad, nothing will change. Vese madzimai makasvotora nhumbu zvisunungurei. Every women that have miscarriage, Akatosvotora handei kumberi. free yourself and let's go forward. Ngovaudza Mwari kuti ndakadzibvisa Mwari. Just tell God that I Asi ndakuda kuita miscarriage. zvakanaka But now I kubva want to zvino do good. kuenda kupi kumberi. But now I want to do good going forward. Uritarisa pasi, tiri kusvotorwa nhumbu. Ngadzirege kuramba dzichisvotorwa. You must not continue doing that. Munhu akandita, unoya pane chinhu chinorwadza pasi pezuva kuti kune munhu asingambofunge kuti zvakanaka zvinoitika kwaari. You know, there are people that never have a mind of good things coming to them. Kuno munhu anogona kutaurira mukadzi wake chakuti ungadhiraivhe mota iwewe akaremara here kana achigona kuenda kulebha chinorwadza chii kudhiraivha nekulebha. Some people or some men tells their wives that they can't drive. What's more painful driving than qualify kulebha than anoqualify laboring? pasteering. When Mupe they maki qualify to Jehovah drive, they vakudzwe. also qualify to drive. Klasi ikatsva tenga imwe.
If the clutch bends, then buy another one. And hakuna akadrive akasambopisa clash. And no one drove and Tese failed to. takatopisa, but atiri vana baba hapana akazoti mapisa. But as Vana fathers, baba we've got that veche, pride. ndoita maoko mudenga yaka yaka. Murume wese akasikwa naMwari imboitawo dream rekuti mukadzi wako adrive. Every man that God created, have a dream Even for iwe us to usina drive. tangira pakuti mai ava ngave nemota Mwari havazopi mai iwe usina. Kurumidza kuita njere dzinovhurika. You have an open mind. Mumwe munhu akambonditi mukadzi wenyu mufundisi anoenda kuZimbabwe ega akati hana uremara uyu. Someone says, Pastor, your wife can drive to Zimbabwe alone. And I said, yes, she's not a cripple. She can do Trust in them, they can do it. Panoda munhu ane murangariro uri positive. Pandakaenda kuZimbabwe musi ndakarwadziwa sei. When I went to Zimbabwe the other day, I felt so painful. Ndakaona mumwe mudhara aifamba nevana vake. I saw another man traveling with his children. Tuvasikana tudiki diki. Small children. Umwe ndofunga aiva ne20 umwe 17. The other was 17 and 20. Vakapfeka mashorts acho netuma- Wearing shirts and crop shorts. Tuchidriva zimukwimba remota. Driving a big car. Baba vacho agarawo mashure And the father was vana relaxing vachirova at the mota back. iwe wenyu anosvika kuita 25 muchikoti But your child achadzidzira reaches 25 believe without in your driving. own see them Then doing I good am alive. allow the Lord to use them they are made and fearfully made in the name of the Lord. Vaingoti vakazwa mapurisa zvonzi tipei chitupa tione age. Then when they Zimbabwe minimum driving age is 16. in Zimbabwe, unobvumidzwa kudriver une 17 shenda. 16 shenda kamusikana kacho kumashoko. kadiki waikaona kadiki small body everything but mota uchitoona kuti handisi kukaona kakasvika kakanzvinga The driver was so small bodied. isusu But vamwe he vanhu could drive takaomera properly. pakufunga we are not thinking God can use us mightily Tifunga we kuti are vanogona not kuti thinking shandisa God can pane open zvinoshamisa. doors greatly Hatina can kufunga I kuti Mwari say vanogona to somebody kuvhiramikana. this morning chimboti Mwari ndiendese muspace yemunana ndibude muspace iri ordinary And say, ndipinde God, give me the mumiraculous space of miracles. space. Nzvimbo Unaogara munana yeminana. pane mwese mumwe ataimanzi munana taiti chiko. There was this song that we used to sing. Alright, ngaimbokuimbira iyi yechipostori Let him sing for you. kana wakufamba pane dzimwe nzvimbo When you are walking in other corridors uchinyatsoona kuti pandiri kuendapo and observing that we are going, hapasvikiki it's unreachable. hari mugore hari mugore hari mugore Jesu hari mugore hari mugore hari mugore Jesu hari mugore hari mugore hari mugore Jesu andopenya andopenya Jesu ukaona kuti apa hapasi kuda unzi chirandu pindai hapasi kuda unzi mhofu pindai hapasi kuda unzi mukanya pindai iti ari mugore anopenya kaapinde apa nekuti ndiye akapasika. The one who created it. Pane pamwe pasingapindi vana mhanduwe tajapa machere akadiwe izvozvo pari kudiwa nyasha dhoo racho rakavharwa riri kudiwa nyasha hapasi kudiwa mukanya pari kudiwa nyasha anopenya ari mugore mwana waMwari anoti pandavhura hakuna anovhara nepandavhara hakuna anovhura nguva kana yakwana yakwana vachida vachida vasikani vasikani kana nguva yakwana yakwana. It's up. Unozobvunza kuti wakapabuda sei Then they will woti ask you, how did you handizive come out of denga this? rine zvarakaita That God- Mwari God ane did something. zvaakaita God did sei something. akarorwa Why achembera was he made nyasha what he was dzakawanda The sei grace akatenga was put imba on him. akura Why nyasha did he dzakawanda have the heart? sei vakudanana vaimborwa are they now nyasha getting dzakawanda married with sei prophet ane grace? mwana Why? denga rakapindira. God has intervened. chechi ino yakufanira kumboitirwa chimwe chinhu This church imwe God must chemberedzo do afanira something. kumboroorwa Someone must get married. kurodzawo munhu ane 54 years Someone old must get married. ombokiswa papulpiti pana tichiti you may kiss the bride
kuti madhimoni anyari. So that the demons can get shy. Pane vamwe vasikana vebasa vakufana kuya nemota pana. Other Kuti mates zvizikanwe should kuti come with kumusoro cars. uko kune So musharukwa. that people Kune should know dzimwe that there is a dzimba God vanhu in vakufana heaven. kutenga dzimba People pana. should buy the Wagarisa house. panzvimbo 1. Ibva pamafex. are Handei too pakutenda. Ibva pamafex. Handei pakutenda. Let's go on faith. Ndiri kunamatira kagore kanenge kachanza. Kari from kuuya the to the cloud handmaid like a hand. that was made by the Lord. You are fearfully and wonderfully made. You shall excel. You will never fail. Haukundikani. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kungoitwa kuti Satani apoekane. Other things just need to shame the devil. Iwewe unofanira kumbodzokera kwawakazvarwa iwe. You should go back where you were born. Uine maki yemota. Driving the car. Uchinzi musikanawe. Woaudza kuti idyai haiperi. Then you tell them, Yana museyama inoperevera. But yeuyo anopenya ari mugore. Unoti pane pamwe paunofanira kuti uchienda kuinterview. Hari mugore. You start to sing Hari this song. mugore. Hari mugore. Jesu. Hari mugore. Hari mugore. Jesu anopenya. Jesu. Hari mugore. Hari mugore. Jesu anopenya. Iwe ingabaite chimwe chinhu mani. Mwari vari kutimanikidza. Kumanikidzira mumwe munhu. Kubva pari mangwanani ano. Aende pane imwe nzvimbo. Yaasina kumboenda. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Jesu anopenya. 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 Jesu. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Jesu anopenya. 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 Jesu anopenya. Iwe imbo ndoda kuti umwe munhu ambotanga kuona kuti pandanga ndisingasvike ndine mwana waMwari anopenya pauzuru nepakukudzwa. Chiedza chake chikamenya, kubwinya kwake kukauya. Ndiri kutaura murume akaroverwa padanda nezuva rikati hatigoni kuona mashura, negirozi dzikati misoro ngwanangwana dzichiona mashura aitwa padanda kuti iwe neni tisunungurwe tirege kurarama upenyu hwakatundikana, tirarame upenyu hwakazara. You have your own songs. That when you sing, things start to happen. I was singing this song. Ndaimba Mwana ryoyo. waMwari. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Anope mwana waMwari. Mwana waMwari. Mwana waMwari. Jesu anopenya. Anopenya, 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 Jesu anopenya. Ndine ngozi dzandiri kuudza mangwanani ano. Ndine zvikwapo zvandiri kuudza mangwanani ano. Ndine mweya yetsvina yandiri kuudza mangwanani ano. Kuti kune murume anopenya. Kune mwana waMwari ari mugore. Akadaidzwa akaburuka. Nyaya dzinoshanduka. He comes down and changes our stories. Hauna basa ngapenye, hauna murume ngapenye, hauna mufaro ngapenye, hauna chekudya ngapenye, hauna pekugara ngapenye, hauna mufaro denga ngaripo penye. Mwana waMwari ngavambozviratidza. Kune vamwe vanoti ndinovimba nambuya, vamwe vanovimba nemadzitete. Ini mangwanani ndiri kuti mwana waMwari, mwana waMwari, mwana waMwari, Jesu mwana waMwari,
mwana wa Mwari, mwana wa Mwari, Jesu. Ndotumboratidza situation yako. I want you to show your situation that something can happen in this service. I want us to come out of facts and move in faith. Abraham, a man called Abraham, before he became the friend of Jesus, he was asked by a son that we have the wood and the fire we have, but where is the Panda kwayana, but denga riri mukore rino appears. The fact is mwana akufa, but denga rine imwe nyaya. But the heaven there's another story. Did you see what I'm saying? There are people that are fighting with the spirit. But I'm saying if you go, when the heavens Jehovah who can see. What do you put in your faith? What do you put your faith in? There are people they are out of ideas, but God, see what you can do. See what you can do. Usandiitire dzungu rekutiza murume. Ita dzungu rekumukanda mugore rinopenya. Une murume ari stubborn. Service inoda kuti mwana wa Mwari. Mwana wa Mwari. Hari mugore. Mwana wa Mwari. Mwana wa Mwari. Mwana wa Mwari. Pane zvandiri kunzwa mangwanana. Kuti denga ngarimboredzika karipenye. Shoko raMwari rinoti. The Bible says, pakati peusiku, in the midst of the night, when Paul and Silas were singing, the jail started to shake. When Paul was in the nenyoka iri muhuni panzvimbo yekuti afe anongobvisa nyoka weikanda. Hakuna chinokuruma chikakuuraya, hakuna chinokubata chikakuparadza. Denga ngaribwinye pakubwinya kwaro, denga ngarishaine pakugona kwaro. Mwari ngave Mwari kwauri, pauri kupfuura napo Mwari ngave Mwari, pari kurohwa makuva sondorido Mwari ngavabwinye, pari kusimudzwa maaritari sondorido pairo sino Mwari ngavabwinye, pari kuiswa maota Mwari ngavabwinye. Ngavave Mwari kuvanhu, ngavave Mwari kwauri. Let him be God in your life. Handisi kutsvaga situation iri right. Ndiri kutsvaga situation inoshandurwa nemusharuka. I am looking for a situation where God can turn it. Mwari ngaambondibatsira mangwanani. May God help us this morning. Patiri kubuda muservice inoyi. When we are going out of this service, hakuna mweya wetsvina unofana there's no evil spirit that will hakuna prosper. demoni rinofana kuzozvikudza. There's no demon that will hakuna prosper. mhepo inofana kuzozvikudza. There's no demon that will hakuna prosper. ndoda kuti Mwari vambopenya pauzuru. I want God to simba shine raMwari and the rionekwe. power of God to be shown. I am destroying altars. I am destroying covenants. I am saying, let God shine. The children of God. There was a Kana zita renyu rodanwa
amutisiye takadaro mazita Yorodani. Yes. I am connected in the spirit. I am heavily connected in the spirit. There are people who are already connected in the spirit. Right now, I am. There is so much power that God wants to strike other people. Do not hold it up. Mutendere ango vamwe ari mangwanana. Shakarabaka ushuma. Baba muzita ra Jesu. Oya mandarabaka ushuma. Shikarabaka usanda. Ishe Jesu Chiratite Kana sita Rana Mariwe Kana sita Renywe Rino Chiratita Kana sita Kana sita Aritisie Kana sita Rinde girati Tamario Kana sita Kana sita Mario Kana sita Ishe Kana sita Vanorwara munoporesa Kana sita Munozviratidza Kana sita Unorapa vanorwara Kana sita Kana sita Kana sita renyura Kana zita Zita renyura Amuti
tisiye takadaro kana sitare unosvitidza sibuselele kosu Jesu sibuselele amen sibuselele kosu Jesu sibuselele kosu Jesu sibuselele amen sibuselele kosu Jesu Hallelujah, we give song to and great thee. We give song to and great thee. Hallelujah, give song to the Lord my provider, He gives song to get Him. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, the Lord my provider, He gives song.
sakate uyendela lesakate nawena utoyendela alesaka he keeps on doing it. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga Nkosi Jesu. Kosuche, hallelujah, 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 hallelujah. Siya kubonga Jesus, siya kubonga kosuche. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angel bow before you, we worship and adore you. What a mighty God we serve. What a mighty
Svondo rino kune munhu ari kuitirwa zvakanaka naMwari. Svondo rino kune munhu ari kuitirwa zvakanaka naMwari. Moto wandabatidza uyo hausi kudzima, uri kumuka futi musi wechitatu. Kune vanhu vari kusvimudzwa naMwari, kune vanhu vari kupiwa madhetsi ekuroorwa, kune vanhu vari kutenga dzimba, denga ravhura masuo. Vana vaMwari, God is doing something. Kubva musvondo rino resande kusvika sande, vana baba muri kukomborerwa zvakanyanya, vana amai maakuzarurirwa, denga rine zvarakuita. Kune mhepo yasimuka iri kugadzirisa dzimba, kune mhepo yasimuka iri kugadzirisa moyo yevanhu. Iyo zvipo vakamira izvozvi, denga riri kukusecha. Kune vanhu vari kunzwa simba. Gamuchira uone zviri kuitwa naMwari. Pane zviri kuitwa nedenga. Kune mapemits ari kuriliswa svondo rino, agarisa denga riri kumazarura. Kune vanhu vari kumabata, kune vanhu vari kuenda kumabasa. Tendera Mweya Mutsvene aite. Kune vanhu vari kupushwa kuti I need to do something. Don't hold up. Ari kutotaura newe izvezvi. Just do what he is saying. Kana uine munhu wari kufanira unoregerera nomuregerera. Kana iri mari yauri kufanira kutransfer kuaccount, ita izvezvi. Kana paine munhu wari kufanira kuse izvezvi. So the Holy Spirit is saying something to the church. Anouya achiwhisper. Kune zviri kuitwa naMwari izvezvi. Praise him. Pakati penyu kune ari kusvimudzwa. Ndinzwe izvezvi pandiri kutaura izwi rangu nezita raJesu. Chingogamuchira simba randiri kurilisa pandiri kuwevha tauro rangu iri. Uone kuti chii chichaitika musvondo rino. Uriko kupraise team, kune zviri kuitwa naMwari svondo rino iri nezita raJesu. One, two. Holy Ghost fire. Oya mandara bagaushuma. Ritara bakaushite dereveke usana. Yes. Kune simba rariliswa rekutoregedzwa kwepfuma, rekutoregedzwa kwemoyo yevanhu, yekutoregedzwa kwedzimba. Ndoda munhu anoenda netauro iri kumba. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Baba muzita raJesu ngaarisive 1, 2, 3. I release him muzita raJesu. Baba makakodzera kunamatwa muzita nemuropa raJesu. 1, 2. Holy Ghost fire. Receive it. Baba ngaaende kure nezita raJesu. The altar that was there, let it be replaced by the altar of grace right now. Nezita raJesu. Baba endesai mwana uyu kwaanofanira kuenda nezita raJesu. Izvezvi kwaari kufanira kuendeswa nemi nenyasha ngaaende muzita raBaba neremwanakomana neramweya mutsvene. Receive it. Grace. Shakarabakaushuma muzita raJesu. Ndikutsvaga vasikana 2 vanotanga kuuya kunoko vandoda kuti varoorwe gore risati rapera. 2 girls kana dziripo
mukangononoka ndotopedza uyu ndakumuririsa baba ndokutendai nezita rajesu kuchabva murume nekwaanotsikira nebasa raari kuita izvezvi nezita rajesu. I release mari ngaiende kumba, akure mwari wekudenga ave mumba nezita rajesu. Maita yenyu Mwari muzita rajesu. Thank you Jesus. Sandine wani vasikana vamwe vese vane varume kare nai Mwari verugare vachikudzwa muzita rajesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Are you very serious? Okay. Baba ndokutendai, ndine mwedzi yasara. I am releasing here. Ngaende anororwa zvakanaka muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Receive it. Thank you Jesus. Wanga urimo muchechi, Baba itiraiwo mwana zvakanaka pamusoro pemazita ose. Nditenderei nitaure nyasha dzakawanda muzita raJesu. Baba vangu vakatendeka, ndikutaura izwi pamwana uyu nezita raJesu. I confirm it in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Toda kuimbirwa, the psalmist is there and we give. Let's go and do good works. You are created to do good works, to provoke the grace and the anointing of the Lord in good works. You have never been created to negativity. You are created to good works. Mazuva ako ekurarama 24 hours of each day, just desire, emulate to do good, to eat good, to sleep well, to make money, to be loving, to be sweet, and to be actively trusting in the Lord. We are at Chimbirwa the psalmist, Tichipa. Psalmist, over to you. Yetundaba haipeleli lapho hipelela emaphakathini. Yetundaba haipeleli lapho hipelela emaphakathini. Yetundaba haipeleli emaphakathini.
Wazula zula. Wazula. Ela teye. Wazula zula. Wazula zula. Ela ipelela. Ipelela. Hallelujah. Give us one more song, then we go. Gonyama, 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 gonyama. Gonyama, gonyama. Gonyama. Ashu. Gonyama, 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 gonyama. Gonyama. Gonyama, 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 gonyama. Simtumisa tina. Simtumisa sitabele. Simtumisa tina. Simtumisa sitabele. Gonyama, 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 gonyama. Gonyama, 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 gonyama. Hallelujah. We invite him on an all night, then he can minister. He's a worship minister. I will do the honors of sending the link. He's one of the upcoming worship singers. We have engaged him. You come again one of the all night dinner time. Today we